Hi Dre, how are you? Nana, hi Nono, Shiri say, Farai, how are you? Sibongile, Muri say. Patience, how are you? Doreen, Belinda, Shiri say. Natasha, how are you? Yes, baby girl, Lulu, how are you, my baby girl? My children, Mutonora, Imi, Kukutonora, Fuzai Lulu, Kukutonora, guys. Kurukutonora guys, mzai luluyo. Yesi no Cherish, how are you? Mbuya Mlambo, how are you? Mbuya Mlambo, guys, follow Mbuya Mlambo is becoming more active on social media and she's doing my lives. Asi my lives ukonde kupet kwa kwenu ma socialize kana tichingeta nyumwa ma stars. Guys, go and follow her. Go and follow her. I don't think kuti amanje mshwane ngabuda mghost because there's no need to tagararimo. She's now doing my lives. And ukatoshingirira unochita mari nazvo izvo Mbuya Mlambo zvako uchi unogona kutoburitsa face yako sekutaura kwakaita kuti hauna unogona kutoburitsa zvikatofaya right. Hi guys, Anna Tate, yes kani Peti, how are you? Nawe Peti kwaitopetwa uko takasa guys pakaipa kwaitendwa kupetwa lulu kune makuhanetwa usiku guys kwa Mbuya Mlambo kunongopetwa after masters guys unopetwa guys kamoda kuti ndipetwe ini zvinofunga kucancela nyaya yemaster ndipetwe zvangu guys. Guys ndingasapetwa naimi zvandingapetwe kunopetwa munhu uko mai mwana kunopetwa munhu saka ndakati zvozvika ndakada kutanga kutondipeta pana panodonyembedzera kugwara fungwa ndiri palive kudai adminodonhedza live ino kuti ndingapetwe guys. Muri sei guys, hey tariro zviri sei Tembi, how are you? The deputy parent, how are you? She say, name and Mbuya Mlambo. Mopeta uchembeza kati samuti fuguri amu funduki utipika kwira tino itapinda mstroke. Amuli utino stroke. Hamutli. Vapeti wada kutipeti. Hansi tinopetwa. Kwa tinopetwa iwe peti. Kwa tinopetwa. Zvakaoma. Amen. No ndeipi muchaneta zviri sei. Kwa ndakati chinjai date. Thank you for 200 stars. Mbuya Mlambo. Ndikona zoti date right. Ndikona zokudaro ini end of November. I think it's okay. Vanhu vese nyatsa kupedza Mbuya Mlambo. Vanhu vese vanenge kuzati takunovharisa masters aya vanongokurangarirawo. Kuchinja date akutoiti manje because ndopari kucomplain wakane mbinga nanyatso zvifunga kuti ona kuti ndakati date nemusi 20 Hansel bina cancela yake. Unohla kunopetwa Julie. Ona kakuti matigimani ngane yake musi 2026 anditi. Indo vaneta musa 29 ndipano zokomlena kapapaya vadzimwe mbinga handi mungona saka ndikuona zoti maybe kuwapa time kuti vafeme kudai zviri nani ameno naimi kwaitichinje date kwanzi 29 November kure kwanzi tai date kana kuti pana 29 kana 30 October ine makuda kuona konende kuti vandipete kwaita inokurumbidza kuda kuona konende neni kuti ndinyatsopetwa muri kuti kudiwo nai guys. Kwanza kuna kupedza maposta ari kubuda. Sofia. Kune mamwe asika maposta ari kubuda iko zvino ndianani. At least ma socialites cheche pa social media pana apa team redu re pana patanenge rapedza. Kana kwa kutobudawo mamwe maningikiri maposta wo nde maybe ma upcoming kana to mwe watsinganya. Noti vanonyanya ku interact kuno ku social media kunoku. Vanonyanya ku socialize kuno ku media trip pamwe cheteka. Vatopedza. Ndiro ritimu rachirenga ratopedza nonati vakatoita vese vana Zuva vana Ketina vana Lulu vana Mbuya Mlambo vana Louisa vana Ndoro vakatoita vana Soga timu rekuno rakatoita guys unless Instagram yakujambirawo kuno. Amen. Ndivati panenge vachauya nai DQ kutonhora zvekuti Belinda asi kwaura kusi kutonhora asi rega ndopisa jaketi asi kutonhora fikira pakati papasakagarai maita sisi meo mazodzo anosiyana fai kuda kundinyengera. Nai guys chitaura isi tapinda kunyaya dzechihure kune nyaya dzechihure dziri panapa dzoda kutaura nezvadzo zvino lezopada kundibloka munhu ndaisa message says kudeliver achiro kandibloka ndo aiwa ana saka ichonakidza. Thank you Lulu for 20 stars. Thank you for 20 stars. Thank you guys. Guys saka matichiko imi guys taura titi wangu matodiko 20 rambereka to post pona date guys. Date redu ndimsa 21 November. 20 rambere 21 November kana kuti toita 29 October kuti augwai.
kwai nhasi tine yaNobuhle Viji Foundation, may we please support here. Ina handimuzivi ini nono, handitomuzivi akambosapota wani. Nokuti chandoziva chikora chekuno kuti tinosapotana, tinomarana asi tinomira tese. Kana munyatsozviona guys, chikora chekusocial media kunoku tese kunoku tiri vanhu vamwe chete, tinototukana zvokutotukana chaiko, tigombopota chiblokana chaiko chaiko, but akanzi aita dambudziko tinoto unblocka tichomira pamwe chete. Makambozvinotiza kuti ativengani zvokuvengana chaiko chaiko, zvokuvengana zviya zviya. Handimaona. So handizozivi vamwe vari kunyuka tisapoti isati vazivi guys. Chekuno chikora tozivana isu, totozivana kuti ninki andani zvakati ninki. Vamwe vama kutaura tivazivi, ndiani iyeyo uno ino kwayani foundation unoita nezvei, handimuzivi ini unoita nezvei. Yesi mati kuri sei hanzi November boss tapa handitika ndakaisa 29 November ndokana ndakaisa uko. Saka umutu kaichinjai muise pana October, zvino pana November bo ndinozoti November iro hamene buya mulamboona po iri kubuda nevanhu muko ndichaisa po tona zvona kuti kudini. Ndikuti kana guys sure rakaiti mupa vanhu vafeme guys, nditi hangu November guys ndipo pa vanhu vafeme. She helps a lot of homeless people. Nobuhle is like a Ndebele version. She helps people. Handimuzivi ndofunga amene amumboti tegi koko kana kuti hamuati handimuzivi ini. Hanzi naneria for you any day. Shamwari neria usatombo nemapete gwari kuitwa vanhu. Usatombo ndakona vanhu nezuro live yakarowa 8 hours mai mwana vachigomera pa 40 something thousand. 7 hours 8 hours. Come on guys. Kana guys imi musadare paya zuva akawaitwa pati paya akawopetwa zuva paya akawana mangani 5,000 2,000 stars akawana mangani amene akawana biwe shira akangewo kandi anenge achidoona akiona ndodoiva vabiye yuzvo achitovaona zvake achivaiginova musi uno vakona tinjuga dzarema kuti kwaidedzai chikomana chiya kwaizve master pade mambosiya kuti master sender aite breathe mozoita CC pakaita long tray vamwe vanozobuda ne 2 stars chaiyo. Hanzi DQ musi wa 9 October atosvika DQ. Hanzi ndizvozvo but chinoitika pa master senders manje sipakwala chandakaona muna nevanhu vake munogona muchiona pa star party yangu inogona kukandwa nokuti mushati ndivana ani baba vana vari kubvepi vamusingatombofima kaziva vamusingatombofima katoziva vanenge vachikanda chandakanda pa master party munhu nemunhu ane vanhu vake vanotaura vari pa social media mbinga dzinoenda kweseka varipo zvavo but vashoma munhu chakacho panongobuda vanhu 5 dzamunenge musingazivi mbinga dzokuti munoshebvunza sana kubvunza kuti kondiani uyu kondiani uyu vatopedza masports vatoenda hai baba kasi. So chandakaona munhu nemunhu ane vanhu vake ndochokwadi chocho ndochokwadi. Inini ndotoona soti pane zvimbuya zvangu zviri pano padiaries zvakati koiwe takamirira star party izvo indandisina basa nestar party ndaitotla guys ndaitotla zvimbuya zvikati ko star party iri kuitwa rini noti tikungokona chikura kwawo motipedza tangomanikiza ukani tudada yako takaimirira zvimbuya zvangu zvamuzvizivi guys muchazviona mu star party hamutombovazivi muchangoona vazovi muchikusha kuti ko zviri kufamba sei vachikuka nokuti chitori chikora chemamai makuru anongotaura anongouya panoitwa malive ane musoro enda vakwiri pamalive vanenge vari mucomment section kana kukomenda kuseri munoza kuti munhu anokomenda kuseri vasina kukomenda apa vanenge kuzokomenda kuwhatsapp kwangu ndoti but live yapera kunzi toidiscussa kuno kunzi kuseri kune vakwasha handidi kuti ndionekwe macomments topava kukondinya live yapera kuwhatsapp uko ivavo hanzi vamwe havadi kunzi mbinga aiwa inini vangu idzotori mbinga kana vachitongogona ndisa mastazika dzitori mbinga dzangu varimo mucomment section vamwe vari kuzviwa varimo mucomment section. Mwana wangu cheche yakamirira star party yoyi mwana wangu akatosevhera star party yamomuzi wake handiri kuudziya asi muchamuona musi wacho arimo mucomment section imo muchamuona arimo mucomment section imo right. Saka guys maswera sei mamuka sei I hope muri okay kwese kwamuri guys. Ndine nyaya yandoda kuti timbotaura panapa anditika kwanzi kuinisa ndibozvaita sapa ndakasenda ndakapa munhu simela ndingashayiwa ndirati zvemandisa zvinavasa neri yawada kukanda maranzi wai aitimu rangu remaranzi rinochatokanda ma20 stars awo hadzimbotadzi kuisa ma20 100 stars vanotokanda hanzi nasara jeki ndindi kureva handi mamuwa azvitaurira ega hanzi ndindi kureva right.
hanzi aiwa hanzi wedhe kuti mbinga tiri kuchezwa naro alright ndasina kuzvinzwa hanzi avadi kunzi mbinga alright yes maisheu asi maisheu zvese uye mwe mbinga yangu maisheu yauyayo ndiko imbinga yangu yo muri kwari kunzi mbinga kuti imbinga usho muchamuona achikanda masters achina kudurura musoro mira muone right chinzwai muze guys pane nyaya ndauya nayo nhasi ani munoziva kuti ndikatora mafemu guys panenge pakaoma ndikatudzai mamwe machembera nekuita system yekutuka vanhu pasina zvavaita mucomment section hatisi tisi takakutukana pafacebook handivazivi machembera achona brenda kana wazomaona usonditega kana zvatanga ndoona haya yes can prada go saka guys mukuru inotengera handizivi mukuru tsitsi chinzwai muze guys ndikafema hanzi if you say you have your own then you are restricted. No, I am not restricting myself. Ndikupindura zvanga zvataurwa nasipakwalas kunzi ipai vanhu vafeme ndikati no munhu anenge ane vanhu vanenge vakatomirira vanhu vanenge vari vake andiona ndozvandikure hanzi zvimachichembere chimwe chichembere chadairira mucomment section umu andimaona so zvichembere zvotisi zvesaka chimwe ndatakadaro mukona ndikatora mafemo guys nyaya inenge yakaoma asi sometimes if ndikasataurika ka panenge pasina justice because it will continue zvokontinya andika kutora mafemo kwangu ndiko kuti nyaya inenge chinvova vana vangu vese guys unotoshaya kuti oitangira papi but inini ndakungomira samai guys yes Rebecca ndakungomira samai ndakumira pachokwadi andije chero tikada kutsiura munhu atitsiuri neruvengo andika tichatsiura mbe zvakanaka nyaya ikauya kwauri guys nyaya yauya kwauri woti ndabata nyaya thank you Rutendo Joyce thank you Rutendo thank you youya kwauri woti chinipa ndinde kune mwe pati chinosikotara ndiri mwana wenyu unobva wapera paope apa nyaya yacho ubva wanoti vese woshaya kuti zviri kufamba sei guys but zvisinei hanzi daita ufa ndiripo padai ndikudya hangu sida kudzedza rebrown rariya nerimwe rakaita hanzi remhunga nerechichi yameno but rewhite handisi kudya nechingwa chebrown sometimes but pamwe ndipachona ndombopota nchi uyini pamwe pachona ndizvozvi ndamwati nemukaka ini guys ndandawa nelemoni ndamwati nemukaka ini guys tirekewo zvangu azvigone izvozvo ndomwati nemukaka izvozvini chinzwai guys you stand by the truth yes ndozvandakuda kuti zvandoda zamati ndiite panapa I want to stand so pane nyaya yakaitika hey baby girl hey did you say ndasikira usase ko iwe uri kuramba uchitukana nemukadzi womunhu nemhakei aiwa mwanangu zuro wakamutukirira usiku hwese akatovata bhipi yakashuta atofuma chimusendera kusend mameseji ko mukadzi ndakakuudza kuti mukadzi haasi haana chaanoziva iwe wakanga uchihura nemurume wake saka mukadzi unomutukirei hamtizivi namba kwai une namba dzakaona dzaunoshandisa ndoda kumuedha apa nokuti ndati ndikusanganisei mira ndikusanganisei chirega ndikusanganisei nokuti ndandatoti ndimusangane nokuti hazvichanakidzi chokwadi hazvichanakidzi iwe wakatukana nemurume wacho kuti nezuroka takatukana inini nemurume wacho takatukana tukana imimi pondanai makurura namabhuruku asi mukadzi live out of this Sismele, there is something going on that kana mnganjenda ndi-explain explain but arikuzviziva ndinoshare room nemumwe musikana nditi this is the same girl akaketa bosi akanzi Natasha akanoudza maitadiwa zvinhu handitika mabatadiwa vakatoti akagosira vakauya kumba vakanditi mufoni iri pasi but namba dzakapedzanzi namba dzechi namba yange iyo minonomusira namba yepafoni yange iri yedhis girl vaidanana behind my back vana vavo ani aidanana nani hold on mira kumhanya mwanangu uri kuti boyfriend yako iyi yaidanana futi nemusikana yeye
nemusikana wandogara naye behind my back. When I found out handisika another taura but ndakamisana nababa chanda. Ishuwa iri dzakutaura idzi. Maitadi muri kuzviwa ere zviri kutaurwa apa? Tiri kuita baba ndinzi muri kuzviwa ere zviri kutaurwa apa? Muri kuzviwa kuti murume wenyu kwa wakanga achitenderedza mabhurutu pamba apa? Ini kwa Sisimeli andiko handizive. Inini andiko pakutaura nyaya yemabhururu. Ini ndiripo pakutaura neuyu munhu wamaedho. Ndiripo paWhatsApp. Taurai. Ndiye munhu anongana naye. Izvo zvemabhururu ake kana ndihusoevha wani wake handini nazvo. Handina basa nazvo. Inini ndoda kutaura neuyu. Ndiye munhu akandiinga uyu. Ndiyo ndopedzerana naye. Mabhururu ake ndezvekwake izvo. I think munoita nini mabhururu ake ikoko ndovachataura nyaya dzavo. Ini handidzizivi. Ila handidi kupinda mazviri because I know nothing. I just want to tell you Sisimeli chokwadi changu chese kuti munhu uyu ndiye akandiinga kuFacebook kuMessenger. At first tingoti zvamatanga kutaura ndauzinzwa kozi network yamboita down. So ndatozoita restart for. Ayo tachangu anga ndamubvunza kuti koyo kutukire ima uri kutukira chiri mukadzi wemunhu uri kukontinya nezvo ndakakustopa ndanchimuti nezvo ndakakustopa usatuke maya havana chavanoziva musavapinze paya pamba chihure chenyu chamaita zvikanza ndambovatuka chimirai chiregai nditsanangure ndobva atiye andi ndakaguma pamakanditsiura ndikati aiwa nezuro wakavatuka zvikanzi ndinakati ndine machatsi avakandipa awakavatuka ndopa chinzwaika musati mamhanya ndopa ari kuti handisirini pane musikana ndoshiya naye imba ndatofindawo out kuti musikana anga achidanana nani neboyfriend yangu yanove murume wenyu behind my back ndiye ari kuitawo izvi ndikati aiwa ndikati edhe maitani ndabva ndatokuedha izvo zvefriend yake izvozvo ini hangu handini nazvo ini ndiripo pakuda kuti nditaure nyaya yangu naye. Mahodai mameseji akusenderai nezuro ndenhamba iyoyi here? Ane imwe nhamba ndiye semunhu uyu ari kunyeba zvinhu zvautaura zvekuti munhu anoshayana it's a lie Sisimeli. Ndiye munhu handimurikona ndiye the same person uyu asatamba nepfungwa dzangu ndakaenda kuchikoro chamwari ndiwe uri kusenda mamessages aya ukune sister yangu uri ndiwe handisukataura zvakawanda ndiwe taura yenyu aiwa usadrope rega tiwe mai chimbonyarai maitani tiwe ataure regai ataure tiwe maitani chimbomirai chimbonyararai maitani chimbonyararai taura iwe taura. Okay, now to Sisimeli, Mama said you went behind my back. Mama, the same come to Ghana and Nomsa. Nomsa is the girl and numbers against my and friend from my police site to say Quantum Gonzo. She can't that why were you doing this? Even until now, we are still fighting with Nomsa. The one with somebody is Zoro. I don't know some my you know I'm receiving the matrix. So I'm going to because you but the compassion and decision was to and as long as you believe it's okay, I can't stop you from believing that. Alright, Mira, you want panya kuno maitadiwa imbomirai. Maitadiwa ndichakupa mkana. Maitadiwa ndichakupa mkana imbomirai mese. Maita kataure wani. Maitadiwa ndichakupa mkana chimbonyararai. Ndimbovunza mwana uchu. Anditi, imimi makati mandizo ati moda kutara ni mwana uchu. Because he is the reason why that sits on a basis. Alright. Matimu datara ni mwana yanditika kuti tiwe zvaro kuita timu stope. Ndosaka ndamuedha handitika. Iwe mwanangu zuro takawirirana ndikati chisiyana nekufonerana na mai ava. Tikawirirana kuti kuseni uinde kuno na baba ava kunochekwa mimba. Sezvo wakambonyepa handi. Mimba ikawanikwa kuti iripo vobvisa mari moenda kwa doctor. Kuti zvepasi pemuti. Ati ndizvo. Komai ava uruchiri kuramba chiwatuka ende wakazondisira message tanzi ndatiza kupindura. Kuti anzi azvichaiti kuti uinde nemhaka yei. Uda kuchengeta mimba. There is something going on background. What is going on? Ndikatida kuziva what is going on. Innocent face. What is going on? Yes. Chi, what is going on? I mean,
anonzi Nelson akakomba musoro aina mapindu zakati zvoniwo you are very wrong kuti wakati kuna munamete don kati yes I'm wrong andikona watada oma pizza itakuza kopana ndipapata kuti munhu akuti mfisa mina tinofuna tinotseteno saka it's fine it's okay whether munhu shona achinga ari kuna ndachinga asipo I will live with it I'm not gonna try to tune it anymore ndikuna nakuba makago block everywhere maisa ndatichitaura itiwe mubvunzo pedze iwe mwana yangu utozvininipisa because wakakanganisira maita adiwa ndochokwadi chiripo wakangotida nemurume andisika kwete maita adiwa yes kwete maita adiwa ndo waida nemurume wacho ndio unokontea kuno muruma mhino enda noruma chero kuna nomudhonza kuno mudzvanya repakati pemakumbo ndo unodzvanya but maita adiwa live out of your chure I won't do that. Yes. I'm sorry for dragging you. I'm really sorry. From today onwards, I won't do that again. Tibaita ndoto tora ipedza shungu dzenyu. Durura imaitadiwa pedza ishungu. Inini shungu dzangu sisimeli, I think pakatoitika damage kudhara. Yes. Because now ndakutorarama upenyu hwefii mukati, especially kuvana vangu. Handidi kunyeba ipapo sisimeli. Tadiwa anogara Cape Town. Tadiwa ari kureceive messages threats every day muri kunzwa ari kutaura akachatanzi friend yangu namba dzatadiwa akadziwana ku friend yake yes ati mama this is too much now izvi zvimwe zvika izvi I don't know kuti dedi vachaita zvokuita sei nemunhu wavo because izvi akuitika izvi now ndakutya even kubuda kuenda kubasa ndakutya even kuita kubuda kuenda maitadi everything about family make. It's not only me. It's not only me. Even I know say I'm trying to send that American to do a man's marriage and I want to send that married up and down and marry at least I don't marry. So it's not about you to numbers and the one initiate. Not I know you are about trash. I don't know what you tell me so nice, but it's fine. ndiwe wakafumura zvinhu yes mira nditaure wambe ngochitaura iwewe I was in Cape Town ndofuna for more than 3 weeks into Cape Town the day randauya kunoko inini ndakwira ndichiuya kunoko wakabva wanisendera message iwewe wakatotanga kutondipa mathreats iwewe hamuna chamuri kuziva mbonyararai handikuzivi chamwari handikuzivi notaura chokwadi changu sisimeli musikana uyu akatanga kundituka from nowhere ndiwo wakatanga hai wakatanga mahai ako I think muna September ndipo wakatanga kuisa mahai ako uchidii ndichimbokuignore ndichimbopindura kuti hai ngatafuna ibvi munhu andiziva pandakazoona kuti kuri kuenda nyaya dzachoka ndobva wachizonyatsouya manje nezita rako chero waimboramba uchiendesera mwana wangu uchimisira mamessages wakudzoka back uchiti tadiwa hai hatimboisapoti zvakaipa hatimbodi kuisapota hazviti yakaipa ngoti hamuziva nyaya yesei hazvisi kuita nyaya yahiti ndochokwadi chiripo haiti baby girl unoona chii baby girl unoona baby girl unozati chii yekutenga hembe dzemu uchitumira mukadzi wemunhu hembe uchitenga ipapo usabate vana vangu zvese zvokuti nomusa wacho aitiusisimeli nomusa wacho kamunogona kumuedha futi papa naedha wapapa anzwe zvezvitauro wakaenda kumaextremes mwana wangu hatidi kukurevera nhema wakaenda kumaextremes ekuti unodengenda unotuma nhikiri unotumutengera mai ava hembe ndakazvisa mbutsu dzamai ava uchitumira hembe uchienda kumba kwemwana wamai ava uchizvita shamwari aiwa hakana hello uchauya imbomirai uchizi kuti ndakazotsvaga kuti chirega vataure iwe unoziva zvawakaita chirega vadururai pandikuda kungokuudza ndepekuti siyana nevana vangu uri kunzwa materetsese uri kuisira tadiwa zvese zvauri kutaura taka ndoka muchatanga kuviga uchitaura rufaro wherever kwamaifanana mafotos yenyu I wasn't there handizvizivi saka inini kuuya kwakatoita kwandirika itori mhosva hombe handidi kunyepera ene ndogona kukusungisa watoita zvakonake kuti uri kuCape
kutaura ndinokusungisa shamwari ukanopika kupozimoko kana kuuya kuno chikurupi usatorere vamwe vanhu for granted ndinokusungisa ende ndine muchato chapter 37 yandinayo ndinonokusungisa nawo muchato wangu ini apa mwanangu mirai maini ini mwanangu ndida kunyatsa kutokubata wrong nhasi maitadi varipo apa ndida kunyatsa kukubata wrong chaiko mwanangu muchihure kana waita chihure chokura nemurume womunhu hautsvagi mukadzi womunhu 1 hautsvagi mukadzi womunhu hauende kumba kwevana vake murume uyu andise izira rababa vako ane vana vezira rako hauende kumba kwevana ava uchinozvita shamwari yani yemuzukuru kana kuti kudii waidei kumwana wamai ava kudherera wakaibvumire kuenda chero baba ava vakakuendise kuwaibvumire kuenda ikoko apa waivaudza mira mwanangu apa waivaudza mai ava zvese zvemulaifu yavo zvese zvauri kutaura neboyfriend yako murume wavo uchiudza mai ava kuti mukazodai paya mukazodai munonyanya kazodai mukazodai ndiri machansi ese vakandipa ese machansi why guys wakamsendera vanudza dhedhi vake vasina kupfeka vari mubathroom wamusendera for what tadiwa ipinda chii chawaisenda whatever zvawakasenda handiti ndowakaexposa but mwana rutongoti manudzi dhedhi mama indindiwane dhedhi vakabvisa hembe plus aindisenderera pakuita sei imikukwana wanimuchigrounds pandiri kukwana panyaya dzadhedhi dzechihure chadhedhi imi ndiri kukwana papi wakuita mwana wangu threat kana muri masisango ukuda hachavakude hakungaite mwana wangu threat iwe mwanangu haungachemeri dharariya haungachemeri dharariya haungambocheneri dhara rakainzana nababa wako hazviiti dhara rakainzana nababa wako munhu ane 26 years nemunhu ane 59 years hazviiti kana munhu iye haisi zera rako izera baba wako shamwari kana iye murume andisaka ndakamutuka murume wenyu iyeye nezuro kuti kana muchisikirira zera remwana ane 26 munenge muchiona makakura mukadzi iwe uchitobatirira baba ane 59 years wai wasatobatirira murume ndinenjidi inosinina mvura inini that's why ndichisiwa nemurume ko nhasi hausi kubhega here akusiya wani anti unozvaudza mai ava kuti vane sinina mvura nhasi uri kuona kwazvasvika hausadaro mwanangu zvimwe mukataura inyu gaizvi kana hai right chiya tidzokerei panyaya madurura ngatidzokerei panyaya iwewe munhai mwanangu zvakatanga sei baba ava vakakudzana vana mukadzi here taura nyaya yako zvakatanga sei kuti uzosvika pamatasvika apa nhasi zvakatanga sei ndatiita nyaya yako zvakatanga tisvike patasvika panhasi zvakatanga sei baba vakakudzota vana mukadzi here baba vakakudza kuti chii nyaya yakafamba sei yakatanga sei takuda kuwa kumagumo maita ndauda kuziva chokwadi ini ndozvibhilivha inini nevamwe vangu 799 tinozvibhilivha tichazvitipi tiudze tihwisise chirega tihwisise maitadi kuti nyaya chakatanga sei maitadi chirega itiwe kuti mangwana mugoziva murume wenyu joki renyu iri chirega itiwe chitaura zvakatanga sei mwanangu okay kana baba tadiwa nditi mukudana naimomo vaimbuza everything about his makasangana kupi vatombuza kuti vari takasangana kuBelmont murodhi cousin yangu parani kwavo okay anda kusarira muchichipa panditi batotopa namba dzangu wangu wabvuma wakati achinge wanuika achindinyenga ndichinyenga ndichiramba muzemumusebvazo chinogara kupi pandavasendera location vakati kwesokubvavoita sei bva wauya asikafa vakadya vakadzokera hapana kaira nemumwe hapana kaita sei vakadla vakangauya nenyama here vakadla chikafu chani timira tichechibvunza mubvunzo vakadla chikafu chani chako wakatenga nemari yakati vakauya nechikafu no ndaibika ndini kumba alright ndoendera mberi ndira mberi mangwana tona futi zvokuenda zvizvo zvavava bva kubasa renda bva kubasa votouya votodira ndotobika chikafu futi votira sei votodira
pambashana votorara mukusimuka ndaunda basa ndisina kubva iwe ndopata ubva wakaenda kumba kwavo kundasigumechinja kutsikaniswa moenda kube voenda kubasa kandovakange atongoona chitau yangu navo iyoyo saka mama motogara mose in other words maigara mivanga votogara kumba kwako baba atadiwa kumba kwavo anombogara ndainamba kwavo ndoni vati ivo vakavogara kumba kwako hati vanga vongoenda kunochinja vavotovata kwako everyday vavotogara kumba kwako ka votovata everyday kumba kwako mukadzi achingoti murume ari kumba ada kupisa iva batani miremo yokuti lati muri mudhari zitombochisamba saidzi explainer hambo murume muedhe kana uchida murume wenyu muedhe mchidhakwa kuna dhingane tadiwa akugara kuti augara kuno kuwandizosaitisa ndizomuona unotoati handisikuda kupinda zvinova tipindei tina dhingana dzinachira tinabasa the two pictures nandakangovebuda ndakamira uno ndisoma pictures ndinomatitombokamaona that night patandakamakadzi oti apedza vapekusa kudzaka achisivabe ndiraenda kumba ndinoona anodzoka kumba kwangu patinobva tinorova kumba kwangu otomukamakuseni ndotomukandotobika and then obva ageza oenda kumba kwavo because sometimes zvinosvina sunday to sunday ndoyakaveti iri lifestyle yedu manasakuza ndikati edini understand pati but manje ivokovo edakatanga kujamba panyaya dzomumba papa saka zvese sengativi sengatitesese vanditsomi enamadzasasesaisowatikoma zvine kubvisa aitsengatsenga mazino waraitsinobva atotava neumwe shanga raingusvasvika ndisondirikana nenhumbu ndiveduta sei kuchengeta mwana wachona we can plan zvinhu but then along the way ndakaona kuti munhu achinja akuita sesini inini kushana metadi ndada kungomufikisa iwewe haana kukuudza pamakadanana haana kukuudza here kuti ndine mhuri haana kukuudza here pamakatanga kudanana kuti ndine mukadzi nemhuri haana kukuudza aitaura another story kuti yekuti yes ndine mushato but metadi ambinonzi vakanogara kutekere vakadzoka vaine mimba chichi mimba isiri yangu tipa separation zvakanaka naedhi wako noti kuswera mutaura nyaya dzisina basa muti hure zvakanaka ende kuenda kwangu kuteki it was not an unplanned nyaya idzi handi wakazoya kwandiri une zvawakutsvaga ndakuchikuudza chokwadi it was not an unplanned thing varume vanohura uzvizive izvozvo vari kuti varume vanohura ende obvious anenge aine zvaanenge achitsvaga nevaidanga kukusvira kuchihuru achikuudza zvake papamusoro pangu kana ndaisinina mvura ndichihura kwari kudei ndinokuya ndikagara kucape town handakukwira ndege andifamba nebhazi wangu ndofamba nendege uri kunzwa ndofamba nendege izvezvi kana ngapanatenga tiketi ndinorara ndavo cape town kana ndida kukupuruvhira mune muchinyeberwa kuchihure kwenyu kuma kwachiita zvaanoita kuno vanongoenda ndoda kukuudza iwe kuti uzive mangwana kana wazopinda muchihuri usazodhipisa wangu afunza kuti munhu anoramba mukadzi wake angarambe mukadzi we20 years 21 years oda iwewe mwana mudiki zera remwana wangu iwewe 41 years uri kunzwa kutamba nepfungwa dzangu iwewe ndiwe wakanditsvaga saka tegedza tauri handibve wakanditsvaga so let me nditaure zvandoda zviri pasi pemwoyo wangu because ndiwakanditsvaga dauri mumwe munhu wakatouya mune zvakanaka waimudirei edhi wacho kana vari baba wako waimudirei wangasingaoni eji pakakunyenga kuti uri murume mukuru waimudhara chai even ndakakudza kuti ndiri hure anotondida nehure hwangu ende antoziva ndohura kuno kuzimbabwe saka achingoramba achindida nehure panyepe kana usadiwa ndinaendaikuwa nemurume wenyu kumira ndichikuudza naira ndikuudze sisineaponyarara nditaure but ndiwo kavakanganisira kanhai mwanangu rega vapedze shungu ndiwo kavatsvaga mai ava ndiwo kavatsvaga rega vapedze shungu dei usina kuvatsvaga dei vasiri kumbotaura newe ndiwo kavatsvaga ukavatumira manudzi murume kutumira mwana wavo uchidini zvinhu zvababa vake hazviitwe ndiwo kavatsvaga mai rega vapedze shungu nyarira kuti ziva pedze shungu dzava kutuke mwai mose dungirai mose muri vaviri
yaita seko network. Network yacho zvainditizira mino zvayaita. Nani guys, nyaya musati maiwa mirai mugoya tsokuwanya yacho kana kamutaura kuti kudi kwenu. Ndipiko ndikolia. Avatoripo ndadzokera. Whether you like so or not, I can't tell you. I wasn't unless my job is fine. And what I want, you don't do and don't do I'm waiting for you, my dear. I'm saying sort of still in the next one. Sorry. The buy life. The buy life. You are Zamaiudzana nedu zvekumama zvenyu zamaiudzana naedini. Shure kwehuku nasari kuchema ndiani handi ndiwe. Ndiri kuno Zimbabwe. I'm at peace ndiri kuno otherwise watodrega mufaro wangu. Ndiri kuno Zimbabwe. Ndoita zvandoda ndiri kuno ende ndanotoziya ndechera kangofunga izvozvo kuuya nongowe. Indakauyawo Cape Town. Asi nhai mwanangu iwe mwanangu unemwe mwana wako waunaye wakaita. Shuwa wakaenda ku Cape Town kunotsvaga handi wakaenda kutsvaga mari here kuti urarame mwanangu uchengete mwana wako. Ko wakaenda kutsvaga madhara here waya madhara kuti ubvugudzwe namadhara iwaya nhai mwanangu. Kwadi kutsvaga murume wezira rako kana washawa murume ndiuya ndikupe murume wezira rako. Uti mama ndikutsvaga mukomana wezira rangu anondiroora ari serious. Kana uchigona kudzikama ndokutsvakira murume worogwa. Baba yako vane 59 years unovadimura ne 26 years. I saw the problem nyaya nobaba naita dio. Ai problem nyaya nukuno kuti wakaenda unotsvaka kunoshandira mwana wokutanga kuoita kuti menhumbu yepiri. Iko zvino wakuda nobvisiswa nhumbu. Makuda kubvisa nhumbu pasi pemuti. Ndosaka ndakatsinda henyu kwadokta. Pane kuti muite zvepasi pemuti. Kuti pasi pemuti unobvisa chibereko. Kwandisi vanga vachironga vari kuronga. Handari kuronga nemurume wenyu kuti vanobvisa pasi pemuti. Ini ndikazviramba kazvepasi pemuti izvi. Ndikati hazviiti pasi pemuti munhu anofa. Inde henyu kwadokta kana vada kubvisa nhumbu yenyu. Waindotuka wani ndaimbokumisa. Andoikanda mamisa unoronga pachikanda. Ndikukuudza kuti usabate vana vangu. Whatever information yawakapiwa naEdge. Don't touch vana vangu. Don't touch from the day one died auto but I don't want to sabbat once you this you got information in against name. Why would I tell you now that you didn't know you. I don't know that's serenity. I don't know about it out to sort as another basta. Eh, Makaudane, but when I'm talking Usanditi sorry, Shamari, I serious sorry, network. Shamari, and who and who there's a chiwarara kana watu ya sorry tozoti munakata imsorika uchiteerera vopedza shungu dzavo kunoti unongo chapindura tukazi ndakatozodai muri mvura makazodai muri mvura. Kana munhu achida kupedza shungu dzake mwanangu akakanganisa nyarira kuti zii chero vakataura kuti kudiwe zii wari kukumbira regerero. Hakuna nhumbu iri kubviswa ngaachengete mwana wake andakavhura makumba achimuda ngaachengete hakuna nhumbu iri kubviswa ende kana zvatodaiso manjeka ndakuchitoenda chero kubasa hakuna kana mari ichauya kuna Edge toona kuti mari yacho kunobvisa nhumbu yachaneiwana kupi ini ndine right inini unoziva ndokona ndora pei yaEdge yese zvenhumbu munozati chii mira ndikudzei imi maitani zvenhumbu vanhu vanga vaita pasi pemuti hamene kuna mai muxosa vanonzi vanosvubura nhumbuko ndikati zvamakuita izvi game ramakutamba iri kai anofa musikana izvo hazviiti kana madisaidha henyu kuti muda zvemimba indai kwadokta proper doctor kwete zvepasi pemuti kumaxosa izvi ndo pakazopinda wedhi rekuti kana muchida kubvisa zvinhu endai kumadokta kwete zvepasi pemuti because vanga vachironga kuenda kunikikiri vanga vachironga kuenda kuxosa anoshubura handi mukusaka sori ndei handisi kuda kuti sori yako handide asi dongoerera tangokuuta kuti usazodaro wangu usazodaro dzidza kutaura nevanhu zvakanaka kana uchinge watadza dzidza kutaura nevanhu zvakanaka I'm not your age ndiramei vako inini
Ndirame saka unotsvaga no nyaya iri kuitika nyaya iri kunetsa ndeyekutika uyu mwana nyaya iri kunetsa ndeyekuti mirai vasikana mirai vanhu vari kubvunza mirai guys mirai nyaya iri kunetsa ndeyekuti mwana akamboti uyu baby girl wangu uyu akamboti kune murume ndine nhumbu handimaona achinyepa then andobva sazotesei kwaindobva zatesei ndobva chiko kai kudiko akamboti ndine nhumbu here kumuru pane zvakamboitika but zvaitedza kuti amene zvakambotaurwa kuchinzi akambenganyepa nekutanga saka murume akatozoa saka iko zvinobva kuti ndine nhumbu kechitu murume akati wakambonyepa papa ndoziva sei hani muri kuona saka ini ndopa vakanga vakuti vakunobvisana pasi pemuti ini ndikati no hazviiti pasi pemuti ndakatoti hazviiti ma iwe shamwari uende wega kunoteswa nhumbu iyo ini ndakati ndai munoteswa mose muri 2 mose kuenda kuna dokta asingazikamwe kana kuclick kana kupi moteswa mese moonekwa mipenyu then you decide uende wega kunoteswa unokuendedwa chasipo sei muridzo yenhumbu yapi plus edhapo uri kumudiya pauti unoteswa naye apo uri kudei bebi gela kataura kuti kwanzi ndanga ndapinda nemwoyo hanzi murume ndandamuda ndopa ndakana kuti rudo ibofu guys kwanzi ndanga ndapinda nemwoyo rudo nemurume ndinomuda but murume wacho na age manje 59 umana ne 26 guys hazvisi kutoita ana 59 years edarutonyeba edazatatombosvika kuma 50 years hasati kungoti asatambosvika ku 50 years kusaka ainyepera mwana uyu tadiwa mwana wangu ane 19-20 years ndio wakutaura kuti anzandine age nemwana uyo wakupa kuma 30 years oweona kuti ndimuana baba vako shamwari kutaura zvakanaka muupenyu kuti uzobatsirika nerimwe ramazuva ukada kuita chivanhuguta chako chikazochiwaiwai zechigudogudo zvako tinokuratidzawo futi chigudogudo futi tokuratidza wauya kuna sisimeri uchida hewo tingamboya pano tingamboya pano ndachada kuti jairira imbo edi maichadi imbo edi I've got maitadi is back ndo ndikutongo I'm sending na maitadi because uyu mwana yakatsvaga maitadi vangasatombozivi nyaya idzi vanotogara kuZimbabwe uko ndokanozvigarira nevana vavo murume achishanda ari kuCape Town uyu ndiye akatsvaga maitadi oga nemwana wamaitadi mukuru ane 20 years anotozvigarira ega uko akanotsvaga ndosaka ini ndiri kumira namaitadi ani muri kuona saka babatadi vaedhei babatadi apa edhei babatadi ngavachiuya vatizoti vada kuita seni mwana wavo ende babati as long as muchitukwa nemwana uyika babatadi tinge chingoapisawo muchingotukwa nemwana babatadi tinge chingoapisawo ndizvozvo takaisitopi ngatipisewo babatadi kusvika babatadi vahwa kusevanotsva tichipisawo babatadi muchingotukwa tichipisawo babatadi kusvika vahwa kwazvo vaudza munhu wavo kuti stop it aiwa zviti hazvino ungafananidza dhara Dejila Daniels billionaire gaizika musadaro dhara Dejila Daniels billionaire nababa ava vanodozvitamburigwawo nemukadzi wavo kuti vararame vachengeti vaisa vana kuchikoro ndozvo zvamungaenzanisa izvozvo akawanza mwana uyu akaganza muri kunzwa neeji yake neeji yandinayo neeji nanasisi vangu nezvaanotiita soka pandiri kuramba inini zvimwe zvese tuka hako inini its fine ndini mukadzi wayedu pavana vangu waita wrong turn my dear pavana vangu waita wrong turn handidi kukunyebera pavana vangu and I can do anything to protect vana vangu pavana vangu wawanza shamwari nesisimeli vari kuramba kuedheka wani amene uchichi kuitika vaedhe itoni ndiri kuzamana hello aiwa tiripo edhai alright tuzama kumuedha tiri kuti connected but auya edu auya edi sorry nhasi tangotiwo edi nokuti tangowawo mwana ne26 achiti edi takungotiwo edi koti sitingadi network yangu ndaitiza tangowawo mwana ne26 years achiti edi takungotiwo edi ndingagoti kudini
Saka masvika papi nenyaya dzenhumbu yenyu mave papi? taure nezvemusikana abva adona Network. I think in network. Aya. I think in network. Saka iwena edi mawira kuti kudina iyi musikana. aripo here adono Aripo musikana. Atiza. abva adona Hamuna kublokana here? atobva sisimeli I think Kana makablokana pamwe anenge abva. Pamwe makablokana anenge atobva ega. Saka mamazowirana kuti kudini naye uyu. Ndamutumira message kuti ngatende kwadokta ari kujamba jamba. Ari kuramba. imimi ndambokudze batadiwa muende kwadokta nemunhu wemuri mega ende mukunyatsoonzwa mathreats ari kutaura watch the space amuende kwadokta nemunhu wemuri tu Exactly. Edi ngambodzidza chihuro ufidze iwe Edi fidza unotsikirira mwana yeyo akadaisa uyu kuzvinyadzisa murume mukuru kudai uchi ungadana nezvara zvemucape town izvi zvinoona wakuita unge bedzi unge munhu asina kukwana kuputsa imba yako nekuda kwezvara zvemucape town kuti unge munhu asina kukwana mukadzi wako unomushorei unotukisa mukadzi uchi kwaye ane mvura negomba saka unotukisa mukadzi wako washayiwa chiri mukadzi wako iwe Edi washayiwei teki nevana unenge uchitikuwana kune vana kundokwa kunenzi akatodhamba wese vanenge utsvaga ikokoko vakadzi venyava kana musikana vakatozvibata vachigeza nemvura dzinotonhora chee mukadzi wako teki nokuti unoenda chisimola chekutomuka makuseni uchitonogeza kumba kwako uchinoita kumusikana uchitogeza uchinova nyoro vita pakadaro une mukadzi uri wovigira mukadzi siki woti wanga uchite ungadai remakoza angu uyo aripo achingogabhagabha anga anyenga kaanyenga yezvi zvamuzvipira ngaambopisiwa Edi uyu zvinyatsitamushi hatimanzwa zvaanga achitaura iko zvino true hapana chaari kumbonyepa aiudzwa zvechokwadi ende zvazvi ndezvechokwadi zvaari kutaura taura kuti anonzi amaita do akandihurira ini taura pamberi pasisimeli amaita do akandihurira saka handisi kuvada sisimeli nani mungafamba muiweji unotofarisa cheko chakaona kutokwana wofutikana newe sori hako hanzvadzi yangu bata una kukwana ungaudza mukadzi kana waenda kuchihure unotora zvisikiri dzekumba kwenyu kuti zvidu uchiudza mukadzi apo unenge uchinyepa uchiudza girlfriend mwana mudiki unofanira nozvinyepera kusvikepi kuti vakanohura vakazouya vakazovaramba tikadini munotaurira izvo zvisika musina kuswera ikoko munokutaurirei sisimeli handimanzwanza uda kupisiwa chinhu chiri pakati makumbo chicho kuti udzikane ndiri kutaura imwe story iko zvino mwana anotumigwa nudhu rako unoti zvinoita izvozvo mapiritsi neshamwari yemusana Nyepa kwake hauza atotiza ipapapa zvese zvari kutaura ndezvekunyepa izvi. zvei zvipi zvacho akaziva sei kuti mukadzi wakamboenda kuteki akaziva sei akaziva sei zvokuti hanzi munhu anohura aingoda ngosotesa maita diwa ko zvokuti mukadzi akamboenda kuteki apa akaenda kunoshandako akaziva sei I'm not denying kuti ndakakanganisa kudai amba ndakakanganisa pane zvimwe zvandaitaura. Yes, some of the information zvakaitaura is very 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 true. ndepapi pandakahura pane but angopengeka kungoya from no achingotaura zvimwe zvari kutaura zvese zvimakada. I think I told you everything regarding this story. I confess handikairamba imaitadiwa makanohura here kuteki makanohura kuteki ngapindure edu kunyepa kwese kuri kutaura ikoko sisimeti tasaone zvakonzesa anzi wakatotuma munhu nemapiritsi iwe nezuro tira kunzwa ichokwadi ane marimwe zuro kuti abvise nhumbi iyoyo anzi wakatotuma munhu nemapiritsi tave nemapiritsi kuti kubvise nhumbi ndakataura nasisimeli inini sisimeli vakatotaura pfungwa yaitaura achiti hanzi ndipe 1.5 ndikati sisimeli vakati hazviite endai kuchipatara. Nhasi ndakaita appointment kwadokta ndikuti haandi kwadokta haasi kuda but zvese izvo zvamuna mbondiudza kubataniwa ndofunga tatombotaura makuseni ndikati saka iwewe what's your plan uri kufunga kuita sei
but it seems as if kune zvaunowanza kubatadi wakatoita appointment kwadokta sa unombotaura nezuro takataura almost an hour or so nonga 2 hours taura pafoni aunotaura zvese zvingatokudza kuti amaijuju vati nini I'm willing sekuru kuenda nemi tinodrive toenda ndoda kunge ndiripo ndichiona maresults emunhu ndopinda naye ndino mubathroom because haukamuiwa haungaende nemunhu patoita mesi yakadai ende paine mathreats akadai toziva sei ningi safety yako kuti ukachengetedzeka sei besides izvozvo muchinotarisana muri to zvese zvimakungoronga ina handisi kuzviziva but takati zvinhu takuita open up. I think Mike namaijuju vakataura musuri vakati akufanira kuita open up sekuru zvamuri kuronga nezvamuri kuita tofunge tichifanira kunge tichizviziva. Now it's another story wakutotaura kuti wakabhuka kwadokta Sisimeli ina I know nothing about zvekwadokta ataumisira message handimuri kuona ndamuudza ndikati once uri ngoramba uchiti munhu yari kudraw attention once watongomupindura mukataura handi matotaura zvekwadokta ndoziva sei kuti mune zvimwe zvinhu zvakamataura nokuti vakanga vachida kuenda kumuxosa vaida kuenda murume aida kuindisa murume uyaida kuindisa musikana uyu kwamuxosa here musikana ndo paiti kumuxosa yazviiti ko ndikafa indikati aiwa zvokumuxosa hazviiti nokuti ndakamboita kesi yekundo kurustenburg guys yemwana wayo akanga angodona zvinhu abviswa namai vaya tikati hazviiti indai kuchipatara kana mada izvozvo zvamawirira zvekubvisana nhumbu dzenyu mochindai kuchipatara kwete kumuxosa ndozvavanga vachida kaivo ndozvavanga vachironga inini mubatado waendeta anotaishandisa protection aiwa protection zveprotection iwe vagarako daita nini taiwo semunhu mukuru seniwa muri mwenyu munomuda chaizvo asi taiwo semunhu mukuru protection kumunhu kwaemukevhiki vachida kubasa aiwa ndikutobvunza iyeka kuti panoitwa neprotection panoita nhumbu handi wakaramba ukati ndezvekunyeba zvese izvi saka nhumbu muda unoitesta pako ichizoti hauna maiprotect usatambe nepfungwa dzangu mubatadiwa zvonhai baba achadiwa musikana uyu mimba yake kana akazvara mwana wake muchamuroora here maitadiwa inga ndakudza wani pane mutumira screenshot ndoona kuneyandisira message futi makuseni aiwa anga angori mameseji ekubva kuna baba vake zvekuenda kuchipatara ndikutonzwa izvezvi pana pakuwapa unombochitaura wazvitaura kupi zvekuti muda kuenda kuchipatara wabhuka appointment wazvitaura kunani saka zvese zvatinotaana namai junior tiedza kubatsira kuseri tiri kutopenga handizvo hapana mbopenga kwambo wazonobhuka appointment wakatoita appointment which is nezuro ende zvinezvi ndambokudze ndingati mublock saka which means uri kuramba uchingotaura nemunhu isisimela I think pamberi penyu maybe inini wacho rega ndichibloka batadi wacho ora titochingovharisa majira acho aiwa imarriage yamu tiri kutaura nezvayo iyi tikutouya tochingov marriage ini nemuzukuru wangu nemukadzi wake akati sekuru tiripo pakukubatsirai uyu munhu isiyanai naye chitiudzai ora zvamuri kufunga zvamuri kuronga tibatsirane ndiwe uri kutsvaga iyopo uye kutsvaga iyopo babatadi vakablokana nemusikana uyu nokuti musikana uyu anozava kukwira apa asi kukwanisa kupinda apa ndosaka adona aniblokai musikana uyu babatadi aniblokai musikana makamubloka arotira kukwira apa rutadza makamubloka muunblokei aiwa baba vakamubloka ivo vakamubloka babatadi vakamubloka zvemeseji handizivi asi vakamubloka ini handi kutoona kunoku kuti vakamubloka pamwe vafona handizivi kana kuti vamisa direct message but pawhatsapp vakablokana pawhatsapp vakablokana iri kutotadza kuti ari kutotira kufoni Hello, taurai. Babata ndibatendisa pamubatenda pamute wavhara phone. Vaita pamute amene tokutaura apinda vamu unblock apinda manje. Vamu unblock apinda. Ifumura about your family and you are going to about your family and move around many. So those are good option nice kapana. Mimba whether I go oh yeah, it's good visa. And they are and you know it very well. Why the queen I watching and documents usina kondo mwachu wite mbamangu. Who doesn't know you cry for them some my own gareo? Who doesn't know you? Ukunere you put the mama which is another. Yes, I'm wrong. Yes, I'm wrong. I cannot still a bit when I made a deal about you. It just be a man who got to the one then what to spare. Ha! Saimba batadi baita unyika munhu ari kumaperiod yekeke ndezvako izvo ewe hure
ndezve enyu mete makapusa namunga kuti muri hure mumayana kuti muri hure wani ndezve makanohura mwana kuti seku kumukana naye wani ndezvenyizvo ndezvako ndezvako jesi makanohura mwana kuti seku muri makwakana kanoti mukakwandiri wani mafirisi aya hure kupi wati atiza maARV yandimubona sisimeli udzevanza asi mimi edi iwe shosho unganokwira munhu ari kumaperiod inyoro chokwadi mchida kuti zvidii akunyemba hanyendi mwana atara chokwadi anogonyemba zvakutarati akazvizoka newe ukatoseka kochinagwa drama chinaiso bati wapinza mukadzoka munyaya dzasingakwani dzaasingazivi chihure makangoita muri tunopedzera muri tuchihure chenyu kuseri kwete kuda kupinzana vana namai ava pasina pavanokwana havana mbohura nemunhu pamai hure vangu vasipo vatori kuzimbabwe vari kuchengeta vana vavo mavapinza munyaya iko zvinova kuwa zvokuti maikwira kuropa remunhu musina uyu varubekana zvakaoma musisimeli pandibwa ndinde kunyebarege ntaure chokwadi tikuedza izvo muzokurongwa rutondifonera ko iri upinde pandibwa sisimeli ndepekuti edha ari kutaura kuti inini zvemukadzi uyu handichada maitadiwa ndoda kuita open up everything but how come unoenda futi wakunobhuka kwadokta uko muri tu makutotaurirana makutoenda kwadokta uri kuenda nani kwadokta nemapurisa sisimeli handina ndaisira meseji sisimeli ari kuchikoro kwemwana nditoda kuti wafuadzira ningiri soti munhu yandamisira meseji yekuti tiende kwadokta asina una kutaura neni ongoti zendona sisimeli but ongotangowaudzawo kainini mukadzi wako timaitadiwa ndafunga zvekuti ndatovaisira meseji and if baba atati mirai kuramba muchibloka mwana mirai kuramba muchibloka musikana because muri kumubloka mirai kuramba muchibloka musikana haana mbobloka ari kudropa aiwa ima mungaoni kuti akablokwa sei nokuti muri pafoni yenyu mega kuzimbabwe ini ndiri kuzviona kunoko aiwa ndopanda pavangu vambonyarira papai vangu vachimuunbloka iko zvino katoti ari kufona ndikatira kumuedha handika ikutoti apinda mapinda wapinda uyu wapinda He did not block me. I sent you screenshot sisimeli yebanga chat wanga doshanguwai. Ndakasend message I'm going to block even now I'm going to block. I'm the one who blocked him. So uri kuva nibloka noda kupinda. Saka mamchiva uinda kwanguwai kwa doctor iwe. Mam Zikama ndio waindi nyenga ndio waifumuka wega nditika zikama. Andi na phone nasi munoenda nevanhu batadiwa hamusikuenda maitadiwa iyi nyararai maitadiwa iyi haisi yenyu iko zvine imbonyararai kuti ziva batadiwa pedzerane nemusikana vari tu pedzera naye haisi yenyu iyi maitadiwa siyana inenyi maitadiwa hamuna pamunokwana haisi nyaya yenyu wanya ndiwe wanya varikutaura vanezvi waramba wanya ndotori kuda kumusapota murume wangu murume ndotozondibhopa ndi uri kudropere chii kana uchiziva kuti uri kutaura chokwadi uri kudonhere chii kahure kemunhu kamuroyi chaivo mabatati musaoneni nokuti maitadi vari kukuzirirai panapa mobva mafunga chini tiri kukuzirirai ina hangu handisi kutombokuzirirai ini mabatadi maitadi ndivari kutokuzirirai ina hangu handisi kutombokuzirirai because ndimi muparanjongo ndimi munhu mukuru maifanga kuziva kuti it's wrong it's a no kudanya nezvana izvi imi saka maitadi vanogona kumira kusaidi kwenyu but ina handisi kutombomira kusaidi kwenyu kana kuuraya nditi and I'm not even the first, I'm not even the last. Ndokana kuudza yamwe madhiri yamwana wasiri kuchengeta ne2 months arapo apa. So shut up ngula machihura both makapusa. Ngakutsekewe. Ha? Babatadi chidzokera kumusha. Babatadi chidzokera kuAfrica kuZimbabwe. Hai tsaita mchinda kunogara nemukadzi wenyu kuAfrica kuZimbabwe. Chinda imi maitadi babatadi ari kuyarina. Maitadi ina uye yesu uri kunzi handikwanipa
hausi kuenda wega nemunhu muri tu. Babatani chidzokera kuZimbabwe. Babatani zvakwana zvemi-SA chidzokera kuAfrica kuZimbabwe. Ndofanira wakadiniwo first marriage nevana jairira manje unototiita vanhu vake ndina chimuedha Ndima mchimuedha. ndiri kumuedha wozataura ari kunyepa But baba muri kumuedha ari kuboya ake obhomba mukadzi wenyu oenda zvake. Oya obhomba mukadzi wenyu oenda zvake muchimuedha zvenyu. zvisinela musi kunzwika muri kubreka. Ndati vari kubaba tadira kuti ndiri kumuedha vari kumutedha vouya otuka ake odzokera zvake vomuedha futi ouya kubhomba ye odzokera ake. Baba tadi vari kuya rini kuZimbabwe namaitadi ngavachidzoka kuZimbabwe. Baba tadi vari kuya rini kuZimbabwe. Kugara vose kugara vemese kwakanaka ngavagare vese. Hapana chiri kumbonzwika sisimeli. Mirai ndidonedze ndichange futi network I think. Mirai ndichange. Aiwa guys vakagara padhuze napadhuze pamwe zvinoita nani mai mwana zvoita nani nokuti apa paka nokuti inyaya yekuti mwana ngachigara kuZimbabwe mwachigara South Africa ngavanogara vese pamwe chete. Try kuedit one. I need to again I need to hey. Aiwa ngavainde kunogara mune mukadzi wakumusha uko. Mukadzi wanoshanda yadhuka kuZimbabwe vanonopinda magame kokoko. Ndo pane nyaya lulupa kuti mwanogara ndo pari kuvhurira gap press rechihure ipapo. Ndo pane gap press ipapo kuti umwe kuCape umwe kuZimbabwe. Apa we all know kuti Cape Town is city of Mujolo. Kunyange kutoramba kuedha. Shakauma. Itoramba kuedha kone likatoni. Iwe vasara vari pakowe wega ndabuda pakowe paya handichagoni kukwira ndifunga network yangu vasara vari pakowe. Alright, we are kufona ukati mboona. Hello? Hello? Yes. Ina handichatogona kukwira pa live ndifunga. Hello? I didn't want some kuda kungosi exposure but I can even Network. Haisi kunzwika foni yangu iri kunetsa network I think network iri kunetsa pafoni yangu ndina ndi dropping ngofoni but ina ndisi kunya kudreka taura tinzwe unetsai zvakaoma guys. Hello? Wakundinzwa? Hello, wakundinzwa? And who I want to get them systematic, but everything in it. Drama. But ndikada kuunza mitendo chafsiyazvo vanofenda ngavamboita isi ngavanyarari nezviroma zviri murume wanga kwangu kwanditi atonditeka nochakutwipa palife hiiserebdati nemurume wake nafo atondipika pakebgate apo tichienda kwatiri kuenda tizoenda kumba sa mune ziro murume wakatiyamba kumanheru neziro manheru akatouya zvakaoma saka ndizoti kuti nyaya yapera murume akatouya mukatoita kuti hai ndinofarisa chokwadi guys eti muri kumuonawo seiti anofarisa anyway
Zuro usiku mwana muri kumunzana totukai vakatouya baba vakatoita zuro. Ndapera pawo. Guys, vari matina zera navo guys. Ndatosha zvokutaura guys. Guys. Zuro manheru nyai taitonga makaenda vachitukana manheru murume akaenda kutonokwira. Kwai ndikanzi ndichakutuka palife. Saka igame rakaronga zvinhu zvo hazvishandi. Guys, unoseka zvisingasengesi ndakuda kuita maita ditsitsi. Manje handichatokwanisa kuwadza anything maita tadonda murume wavo. Ndinochandokwanisa kutaura. Kana kuchatovafungira chako chako hazvichatobatsiri. Hazvichatobatsiri guys. Kwaina 4 kutondipika tichinda kwati kuinda. Hello. Zvakakuomera. Saka nezuro wakatoenda kumusikana uyu nezuro edi. Kunyepa sisimeni. Kunyepa. That's bullshit. That's a lie. Can you tell me on that thing again? Ndichatadza kupinda tinero takutoitanga futi panyuwani. Handatoperegwa pari kutaura musikana uyu kuti nezuro kwakauya kumba kwangu nezuro manheru iwewo mukatoita izvo zvimukusangana na 4 o'clock ndabva ndapera pawo ndaperegwa. I can send you my messages. I send Granny Zuro manheru. Yes, ndichifuadzira mudzimai wangu. Kwai mukamuti ndichakutuka iwewe palive ndichakutuka unyarare. Kupi. Musikana, she's yet to destroy, I think. Ndozvari kutaura kuti nezuro manheru maive mose yanzi ngamai havasi kutozira saka ndikutaura ndakuzozvitaura. Andona kupi. Ndakandikuisira message izvozvi ndaindisira nezuro. Ndabva ndapera pawo kudzikama chaiko. I want you to play my audio here. Aindisira nezuro. Kandaitione maudhi acho. Hatingazvirambi noti varume ndo zvavanoita. Hatingazvirambi. Kwai akatonga ndandinaye nezuro manheru akatoti mangwana ndichakutuka palive. Ndandinaye zuro tikatoita. Aunoperegwa chaiko. Aunoperegwa guys. Aunopererwa. Ende abatiko tisapara kuziva chokwadi. Chokwadi chezvikawa nemuri vaviri. Hakuna ari kuziva chokwadi. Muri 2 muri kuziva chokwadi. Mina tione zvakando. Zvakaoma. Ndofambira kupi. Ndonyarira kupi zvinhu zviripo palive so. Zvakaoma zvakana. Aiwa, at least hapana paroza kuti mai ndikiri ndiani. Ari kuziva hapo kuti ndimaiti mai ndikiwe pi hakuna akanoziva. Mazita makangowanda namai ndiki. Aiwa, vari kufona chiko chavanofona naye munoziva seko kuti kana munhu akanzi maita adiwa namaita aditsire miliyoni panapa. Mamuziva sei? Makutobvunza kuti what is going on? Chichiri kuitika tiri kuona live kwasisman. Wanoda zvinhu vaudze kuti munhu handisiri. Kwanzi kana uchireva wandinaye he is my friend. Imi babatati makanga muchibvunza musikana uyu kuti ndiani munhu waonaye. Iye akati munhu waonaye is my friend. Imi babatati mukati I mean your friend. Tell your friend to stop texting my wife. Ndobva akupa inamba kuda ndodzi friend. Ndizo akutextira here dzimaita dzinopera na 259. Tell him or her. Tell him or her to stop texting my wife. Then pakasema message hope akadeletwa. Saka ndichazi kuti akanyorwa kuti kuri message.
pane mameseji 5 akatodhilitwa. Saka zvinobata dii chachirevi chinhu chamandikadira ichi. Hachirevi chinhu ichi. Vainde. Mandisendera screenshot, unayo screenshot. Tasara masara moga I screenshot. Can't you pay? Alright. Your screenshot you. But screenshot haireve chinhu vanhu vaitotaura nezuro manheru kuma 7 to 8. Baba sadu vakati kuda munoona ye udza shamwari yako to stop texting my wife. Ai mama vakati pane munhu akacreate group akauya kuseri. I think ndofunga ndo friend yacho. Mire nditsvage mamessages acho. But manje chavati pachiprove zvokuti vanga singati vakakonanaka hachiprove. Nokuti mama acho akadeletiwa mamessage ndiani. Anongoisa mamessage achideletiwa. Mire nditsvage number dzacho sisimene dzakandisira message. Maitadi hamuna kana mbobvira makahura musatombozvinetsa henyu kuti hanzi ndichazodini hamuna kuhura. Munhu akazotonyara murume wenyu ndiye hure akahura. Inini ndinova maitadi mira ndimbokudzai. Mira ndibate muri pati. Ndoda kuti muteerere maitadi ndakahurigwa. Ini muri kunzwa inini pano ini ndakahurigwa nemurume. Ndahurigwa nemurume. Muzati ndakaita sei? Ndakauya ndikabaya live rangu pano. Ndikati guys vanhu vakafunga ndiri kujoka vabvunzei madhairi sai mamuripo yes ndikati madhairis ndakahurigwa pane nyaya yakati ndikataura munoziva kuti nemhaka yei ndakatotaura because inini handina kuhura handina mhosva yandakaita why would I come and share my story netimu rangu remadhairis guys ndo zvandinosangana nazvo vazive ndinosangana nazvo zvinhu izvi. Animona. Saka andina kumbomira kustopa kuti live because ndakahurigwa. Ndauya nenyaya yangu public. Nyaya yakaita viral. But andina kustopa kuyamba live. Ndakamba because inini I did nothing wrong. Ndaitova ndakamisa musoro wangu kudai. Nokuti I did nothing wrong. Andina ndakahurira. Dena ndiri ndakahura. Maichadi. Nyika yese aizviziva because ndaikandigwa hembe panze. Obva arekoda. Obva anyatsokulikisa kuti nyika yese zoti mai akahura. And I didn't do that. Inangu ingataura nyaya yangu pano. Vanhu vakatofunga kuti kunyepa but I was saying the truth. Antimaona ndikatokondiya nelife yangu because ndakandoti handingadi kufa neBP. Saka kuti mungatotya vanhu ka ndiye upi mukadzi asina kumbohurirwa wokuti munoti kwadzi ndofamba tongofamba. Saka muda kusimuzama kubvisa mentality yamu kutaura yekuti ndofamba sei hangu naive ndiwe vanhu vaziva kuti ndiani. Ini ndakatotaura yangu ndoga maivepo ini ndakatotaura ndoga kuti guys kwai kune munhu ari kuti ndiyemwe mimba uko akatohura obviously panotiwa mimba kapakarwa yeke. Yeah, sure. Yes. Saka stop bitching about yourself. Stop kutoti hanzi kwai kudi ari kuda kubvunza kuti kochichi kuitika muzoti ndizvo watoona izvo ndizvozvo. Imi chiripo kudefenda murume wenyu munomudefenda public. Kuseruku musasekerere murume wenyu ushu. Nokuti mangwana ari kuno kuvigira chine 15 years. Handisi kutombomudefenda zisimele. Zoenda kutaura kuti isusu tikuita zvatiri kuronga kumugwa nditi. Iye ari kuenda kusaidi kwachinoitawo zvakewo. Saka ndendisazive kuti chokwadi ndechipa apa tiri kufamba netireki ipi because ndendisazive. Isi tenchitaura kuti ndinoziva kuti tikuronga zvatiri kuronga. Iye oenda futi behind our back nevanhu vatiri kuronga navo. Unotaura futi nemunhu achadzoke futi kwatiri kutiudza kuti aiwa indazoronga zvekuti handisi kutombomudefenda. Simply because varume vanonyepa maitadi. Ndoda kukuudza anhu ndozati murume wenyu akateerera enda imufollower wangu wepakati nhasi ndinewe abatadi. Nasi ndinewe uri follower basi nasi ndinewe nasi ndiwe content yedu pano kusvika warega chihure tichaita content newe kusvika wasiya chihure chakaipa kana ndakagona kuita wangu murume content pano ndakamuita content muzviziveni kuri vakuti hazvivhundutsi hazvityise because I'm not the first and I'm not the last. Grace Mugabe anza ndiye Grace Mugabe hasi Grace Bona Mugabe hana kuhurigwa na Grace mai venyika kokoti sedu vana fombo totofamba nemapambusi ndikatozvitaura ndega pano. Saka edi ndiwo uri wrong. Vakadzi ava vakaruma namazamu nhasi vakadambira namazamu it's because of you, because of chinhu chiri pakati pemakumbo ako chandinogara ndichitaura everyday pano palive uchiteerera uchinzwa iwewe ndiani ari kufona. Sisimele mimi nachokangu ile bed baka ndakumba
anoenda pawifi zvinhu zvapo, but whatever Ed is saying anonyepa. I was with him yesterday and nditika zvese zvakaplay kana kuti sei tiri tese tikatorera mwara nefoni yake. So mechadiwa ngavabhilive zvavari kuda, vabhilive hure ravo kana kuti chipa chinhu chitachanga kwandiri. And handisi kuzombomusaidi nochino yeye bhosi angatombojaireka vakaitisa ndivavo. Enough is enough. Anda kuitisa ndokuvamusiya. Handisi kuita izvozvo. Sam muri kutokontinya. Handisi kuti hanzi ndinomuda Sisimela, nditombomuda Eduli. Panza ndongomudirawo hangu. Zuro wakati aiwa Zuro wakati ndakapinda nemoyo. Zuro wakati takatanga tichitamba sindakazenge kuda munhu zvekumuda zviya. Zuro wakadaro iwe. Kasi Sisimela ndikanga muchidanana mukatanga kuwata nese ganda munopasira mamwe atati. Ndozvaka saka uchiri kuda kutokonya kandi pane zvaunomudira nokuti Zuro wakati kwai mari aburitsi. Wakati Zuro wakati kwai mari aburitsi. Edi anoburisana ndamunyepera. Saka zvinoreva kuti iwe uchauri kumudira ndichepamubhedha. Saka uri kuzombomusiya. Iwe iye achikushandurudza kudaro. Ndomusiya. Ane muzvambarire. Hai, ane muzvambarire here naiwe. Ane muzvambarira. Kate ndoda kutoziva guys. Recordings. Ngamusupport all she wants, but ngangozangoti wine this together. Kunza kuti drive kuti shango banganyira muchichi pyabe muchango kwana nemchato wabewo. But patuka ndisikwazi wayo. Ndichavatuki ndazvinza Sisimela ndichavatuki. Saka basi vanyatso vane muzvambarira. Avana chinhu vanekadora Sisimela ndakaona. Izvo. What? Kuda kuona. Saka uri kuda ndochauri kuvadira chinhu chacho ndochauri kuchiva vanyanya kuchiva. Wakureva nhema haungambogwi hondo yese iyi munhu asina chinhu mubhurugu. Pwanye pako aiwa kana aiwa tikobhiliva zvakadaro guys. Hondo yose yaari kuita itikobhiliva kuti mune chigumwe kana guys. Nhema pudaramba hondo yese yakuita iukoranya iwe hazviiti hazvigoni. Aiwa zviraiti zvendambonyadziswa zviraiti ndizvo ndapfidze kuhura zviraiti maedzisekererai zvenyu muri mucomment section munyatsokufara tiratidze tichivoni. Nhai mamu muchivonavo tione cho chinhu chimbira. You should have come clean kwandiri at face and it. Mother dance on here murume wangu ex ndisungisa. Ngavani ndisungisa murume wangu. We are in this together my child. Imimi bana zimabe ananu ngare wenyu. Nendwa ndifama nebhasi ndifama nendege. I got my receipts mama nikakini. Sisimeli inina ndikubasa ka murume wangu auya. Saka zvechibhatani kunyepa guys. Zvechibhatani kunyepa tione. Chibhatani chakuti chibhatani tione hecho. Alright ndokutari. Tione. Alright. Guys, zvekuti chibhatani kunyepa chaiko. Ndazviramba ini. Hakuna zvakadaro. Aichana kuti ndoda kusimbisa babi yangu zvakuti musatombonyare kana kudii. You are not wrong, you did nothing wrong. Ngazvikweshane zvoga Edi naLi uyu ngavapedzerane vari 2. Ngavabvise mukadzi uyu munyaya dzavo chete. Ndemamududu ndokuti kati kwai panzvandomudira handi tika mari akati haaburitsi handi saka chanovadira chinhu wanika lollipop handiti saka lollipop iyo tichionazve kana kuti zvokwanzi vanika nhema anda zviramba inhema zvikanyepa chaiko zvokan'in'ikana guys nemagwiro ari kuita mwana uyu agoti kai vari kune kan'in'i akana aiwa akana hazviiti ndofunga network yemodi yakunetsa hazviiti
maitedi kana makantarisa you did nothing wrong itopinda mcomment section mubasire kurwa mako indandirimo mcomment section maitedi pandakaenda nyaya yangu ndakanga ndiri mcomment section ndichitopisawo father dives achipisawo nemadives ndichipisawo nepaside because I did nothing wrong. I did nothing wrong. Angane chiaccount chema Facebook akachitubura apa Facebook chiaccount chengana chakachitubura. Yes. Because ndakanga sisters zangu achimira oneni indiri mcomment section ndichipisawo ndizvo zvinoita musatombonyari zvoitwa heye vanhu kana kuti imi vanhu vari kuenda kuinbox yamainingikiri yabai hanzi hamba wefiloga yameno filoganyeni ameno content yepana aitorwi zimwe izi meka dzakaitora boys zangu rikasvika neko monetization inoenda content yepana aitorwi wangu bvunza vanhu mubvunze yanozviziva aitorwi unless watotikumbira tikakuti tora haitorwi content yepano haitorwi unopinda busy tinodonedza monetization yako zvakasimba watikumbira yes timu rangu rikakumbira tida kutora I can say torai ukangotora zvokuti uda kuchitukisa masitituko usina kukumbira unokaura haitorwe timu yepanapa ngauye yangu nakigone drama osiya zvokuti guys yatotanzi baba vaneka ninga aiwanda zviakatsimbi ndazviramba guys hakuna zvakadaro ndo zvaanotovadira mwana ushu asi kuti ini ndatotora nemunin'ina wangu ishi munin'ina wangu uyu kuti usatombo rega zvipisane iwe una chawaita wahure hauna wadi hapana rega zvipisane zviri tu iwe mira kure uko haisi yako iyi rega zvipisane chandoza ende Edi kana wakantarisaka ndodzanga ramba uchita zvemabhishe kuCape Town zvana izvi unoguriwa chinhu ichi kugurwa chikava chiri muplate kana chiri mumaoko kudai wasara kugurwa chinhu Cape Town inonzi kapa iyoyo unogurwa chinhu nevana veCape Town ava asiwo imimi mahure ekuCape Town musafonere vakadzi vevanhu please kana mahura nevarume vevanhu Cape Town musafonere vakadzi vevanhu ipapo tida kuti let's make it clear guys andika mai ava pana chavanotoziva vari kuzvigarira kuZimbabwe nevanoenda kuchikoro kuZimbabwe baba vari kubasa kunoko mai vanouya kumurume wavo vachidzokera kumba andika kuti vazoziva zvese izvi imagine guys unenge uri ukono ndakambokudzai nyaya yangu yegore riya yekuti ndaive ndiri kuLimpopo guys chisendegwa message nemunhu ari kuRustenburg unochawa zvokuita guys uchawa zvokuita uri kuri wakadaro saka musasendera vakadzi vanhu vedu mwana unogona tudonha akatofa cheko kufa cheko kudonha cheko nenyaya dzokuti munenge muchiita game rekusendera vanhu mameseji munhu ari kuri hanimona munopinza munhu thank you 18 ne50 stars thank you andimona musada kana mahura muchihura namuchikurana nyoro dzenyu ukoko itai zvinhu zvenyu mukadzi musamupinze leave the kids leave the wife havana chavanoziva chihure mukuta muri 2 itai muri 2 siyanai nevamwe vanhu asimo muequation yenyu hati muri kundinzwa siyanai neequation hurai chaizvo nokuti hapana no one can stop reggae hatikwanisi kukudza kuti musahure that we can't do because chihure ichi takangosvogwa chiripo tikangokurawo chiripo tichangofa chingosiya chiripo chihure is the oldest profession in Bible handika hatikwanisi kuudzai kuti siyanai nechihure asi siyanai nevakadzi vevanhu vari kudzimba munovakwidza BP havasirivo vahura chingozvimagina iwowo wazorogwa nemunhu iyeyu uri kumba umwe munobva takakufonera ari girlfriend achiti uri kure unoita sei kwanzi kona isisimeni kana ivo vakadzi vevanhu varivo vanosiendera vanosendera nasimolima messages vakadzi vevanhu siyanai nekusendera vanasimolima messages iyo is a true factor true musasendera nasimoli kuti kwai ndiri kudai foni yemurume wangu ndakuona pedzerana nehure rako pedzerana nemurume wako hanzi simeni kune mwana waEdi kuno Olivia utotoo kune mwana ariko zvewa Edi handi muri kuona isati tozvizivi zvakaoma sikana zvakaoma musasendera vasikana ava mamessages esikana munoona kuti vanotuka vanhu ava masimolaya anotukira mai mwana unotukwa mazviona vari kumanzwa kuti vakuti kudika mazvinzwa musavaendere kana wabata message iwewe handika chidhila nemunhu wako bongana kana unoda kutorova nepoto musoro rova munhu nepoto musoro usaenda kuno approacha vasikana kuti naiwe ndiri kukuzadana nemurume wangu zihure sene murume wangu unotukwa mai mwana unotukwa zvokuti unoshiya kuti woita sei watukwa wanzikika gaba remapirizi ndiani ana chichigwere handizivini kuti gaba remapirizi vagona ngwe vari kukwachisana nezvigaba zvemapirizi zvemaanadhini panadho hamuzivi here chigame chachona hamuzivi here
guys musadaro imimi varume vana Edi varume vanenge vana Edi chibvai madzikama guys varume ani mukuzviona kana ikangoya pana pachirori munhu wedu ka handi mazviona isu tinongodi kana ati live tinongounza tiregi hatina favor by tinoda kuti mbodzidza lesson saka vakadzi vese vari kuimboyai nevarume venyu guys varume vari kuura imboyai nevarume venyu let it be a lesson hauna chaukanganisa vakadzi musambozvinetsa hauna chaukanganisa iye ndiye haura ngaayanikwe munhu ngaaura thank you 900 stars Sivo iye ndiye munhu haura ngaayanikwe ina ndaura ini hanzi shamwari yangu ane mwana kuno Olivia uya zvakaoma vedu we waEdi futi aiwa uya Olivia isho waindepi Edi ari kuvhura hombe mana itei masters guys itei muchidikandirawo masters guys handa kugira mnati itei muchidikandirawo masters guys muchigadzirawo stapati yangu kuza 29 November guys 29 November tisanyare uya kana Olivia utudze shamwari yako iri kupinga uchiuya kandonguya chekuti zvichibuda pachena ka Olivia chiudza shamwari yako ichifona mupe phone number afone kwanzi nditukiro murume ngatukwe Sivo kwayo panongo chirwadziswa pepa yanenge achidi unozati murume anenge achisekerera uchitukwa uya naye bet uya unozati murume panongo chitukwa anenge achisekerera ngaambotukwawo wanzorwadziwa ngaambotukwa murume ngaambotukwa ndimprotecta yachirwadzisa ndomuprotecta aiwa kana ngaambotukwawo ini ndokupedza shungu ndongoya naye pano otukwa pano zvapera mangwana totoregera tokontinya asi watukwa kunozoti kufacebook kune shumba dzako dzinenge dziko kwadangoda vanenge vakakugarira ikoko thank you Sivo thank you Mili abva activate Starpart guys Starpart yavhurwa nemwana wangu nemunin'ina wangu Starpart yanzimuka sauya iriko riniko Starpart yacho naimeli tiudze kuti gara watiudza tipe flyer tiposte kudai kune admin wedu Milimeo guys ndi admin wepanapa ane Starpart yake guys ane Starpart saka chesa flyer ndisana yezozama zvakamira sei mira itinde kunosupporta admin ndi admin wedu guys tofaunda nokusupporta guys we have to go and support it guys Starpart yatanga chikanda iyo thank you Rejoice Mashora thank you Rejoice thank you guys chikanda masters tidzokere kunya tine nyaya yaho bonus chikanda masters thank you Sivo thank you ini nyaya dzacho ndotanga nepapi njina nekupi nhasi chikanda masters guys tine 4 minutes left apa kachiri kure kastiki kaya kachiri kure guys chikanda izvo thank you Lucinda thank you ne250 yatombofamba manje Starpart thank you Peter Piri thank you very much my brother thank you kandai guys masters kandai masters guys thank you Sheila bless you thank you guys thank you guys 1,000 times thank you Hans Militomuda thank you Tedai Musque thank you my sister 3 minutes to go thank you Momo thank you Lucinda 250 guys achieve Starpart guys 50 guys thank you for 50 stars Sivo thank you guys 3 minutes thank you Etness thank you guys wow thank you guys thank you much love for you guys hande guys takuda pa halfway takuda kuinda pa halfway kuti tasara ne 3 minutes 14 seconds tasara ne 3 minutes 14 seconds guys hande tione ti achieve Starpart guys thank you Sivo thank you star Musango thank you my sister thank you my sisters thank you Sri thank you Mpo thank you Mposi thank you my sister takuda kunozadza guys 2 minutes to go thank you Sivo thank you Elisha thank you Gina izvo majari zilucinda thank you Lucinda ne40 stars yasara 2 minutes guys thank you Etness akuita kumwaya Etness Roshin C 200 stars thank you Bridget 100 stars thank you Tandeka Lisa thank you kwasara munhu wana nongoti kayo bayazara thank you guys kwasara munhu wana nongoti pa thank you 50 stars thank you ya achivika Starpart anza mtobo ndozvimugona kuchitira nega ndozvanetaka thank you guys thank you Chantel Davis 200 stars thank you Chantel aiwa Starpart achiviwa thank you Sivo guys aitatatombori kana Starpart day guys ona zvikuitwa masters guys antsatatombozvakana pa star day iroro asatatomboveko guys thank you guys right saka bheki kunyaya yedu yaEdi regai ndimbotira kufonera futi madam thank you madzimai line 50 stars thank you
guys chitai kuti afone kauya ari kuti ane chimwana tu mai vachingoziva chokwadi zvipere pane kuti kuzonza kuti mamasurprises pamberi apo. Sibo, thank you zvakare 200 stars. Mega love, thank you Sibo. Regai tinzwe kuti chingobuda hazvo achizwa yaachiviwa yes papalas fona vachapindise. Sibo, thank you. Nei Sibo wasvikigwa here. Thank you Sibo Mampi, thank you very much. Mega love to you my sister. Vanenge votosvika alright paiswa audio miraitiwo audio yacho. Thank you Kelly Kumalo icho. I can't afford to lose you. I can't. Doku Jangulo ifomera inovaraba. Guys, thank you Doku, thank you very much guys. Kuna sema kandifungirei. Thank you Doku Jangulo, thank you very much. Thank you guys. Thank you Doku, thank you very much. I really appreciate. Thank you very much. Guys, masters. I don't even 5,000 guys. Actually 5,000. Thank you guys. It's why audio. It's why audio. Iwai audio. Audio they are in you. Iwe wakaterali. Audio they are in you. It's why. Please, I can't afford to lose you. I can't. I feel like I can feel there's something missing. Please, let's talk as adults. I know I messed up big time, but just give me one last chance. After this, if you can come to our ability to I will answer all your questions. Just what I was why you had so cannot she please. I'm on my knees. But guys, this audio, does it sound like Zuru? I don't think so. It doesn't sound like Zuru. After I know it's Zuru, I don't think so. But anyway, the guy team from the year now, but I know that to audio, no audio, Yakafamba say. Right, my phone. Thank you, Lois. Thank you, Lois. I doubt it in the Suri. I doubt. This is an old audio. Masuro. Don't forget Bonye Papa Papa. I say audio is Baba. Baba said himself to Masumbu and audio. I see a Suri. Audio, yeah. I see an Isru Baba Atadi. The phone them cannot shoot you. Audio, I see a Suri. Audio kapana pa isusu ya waitu ya onyo nizi kapeki babata diwe ya suru. Hello. Tine audio ya tapiwa iwewe ya zuru ya waiti. Tine audio ya tapiwa ya zuru ya waiti. I'm on my knees. Babata ade I'm on my knees. Ndire gerere usha. Tantilitese. So wakasa audio unawo. Wait, they don't teach us why would I lie? Aiwa nokuti azvimeke sense kuti wakaita audio nawo audio iri kuti tera uwe audio iri kuti baba chadi ndiregererewo ukati uyatitaurirana deko yatitaurira to answer all your questions. Papa ndisi kubhiliva baby girl. Baby girl aiwa pada aiwa akana. Akana. Audio ngosina babatadi. Poje wataure kuno kwa on my knees chi. Aiwa hapa ngosina babatadi hapa. Hapa ngosina babatadi. Ngosina. Aiwa hapa ndikubhiliva angu zvatirikubhiliva. Aiwa this one akana. This one can. Aiwa this one kana iya saka ndatomboenda tombopa the benefit of the doubt kuti audio aisa nezuro inenge yakudhara but after watozoiramba ukati kwanzi ndaive navo aiwa saka audio ndeyazuro but vanga vasiri vese ndochokwadi and they could be playing the wife pa audio apa ndopa ndatombokuti nini audio baba vanenge vatiudzira audio yakudhara pamwe zvakamboitika kumashure uko ndeyakudhara but iwe zvokuzoti ndakaitumira nezo ndandinavo ndakaitumira kuti Nezuro, but I'm saying
tangu handisikumba ndandizopa munext door wangu foni kuti akunde pana peimba atoti havana here nezviri kuuya kumanherawo mukatoita ndikatobuda ndikadzoka vakati handisipo ndabuda vakatozodzoka nadzoka kumapasti 10 ameno yabva pakaipa ameno ndaichinzi ndasvika kumba I was going to give someone phone akudzei unosvika kumanguva iwe unosvika kumanguva plavi maybe after an hour ndenge ndaaparestable alright saka tichawanewe kana etingaambodzikama zvake takaura zvinhu zvikaenda zvichaita but ndikoko asi nekuda kudanzi damage control hapana apa pachaechese nezuro wacho naye ina ndiye akatouya futa nakazvibudiro ndatepakona ndandai ari kutokukurisa chigaro chacho chekuafm it's okay he might protect it but akazava machindipusha I will spill more beans and matoda vasina vakapusha uchambodzichengetera chii bhinzi vabatati vati havachadi nezvako unodzichengeterei bhinzi chimbovhurira chipe hako bhinzi dzacho kuda nezvangu vanoda zvavo sisinei vanoda havo kuda nezvako vanoda havo vangagoti kuti pane mukadzi wavo vanoda havo imunavo tozivana tiri tu ndochokwadi handisizvinozaa mabhurugwa tinotozivana iye tokanatizai ndotokandotiziya he's trying kuti akomodisinaita nechibhita wese akwire but it's fine I'm okay with that anyways asi ngoda kubreaka marriage yavo ina ngamboibreaka marriage ne20 years yakamira chingorurura zvikamweba kwamwanangu warerukirwa urura spill the beans vhura gaba rebinzi ungoriti wai urerukirwe mwanangu alright muna ndisvike kumba ndisanyatsokushika zvangu alright aiwa pushika zvako pushika hako zvakaoma alright chokubatana 5 dzacho after 1 hour zvakaoma guys baba vacho kututumira screenshot yepadelete kwapese vakututumira padelete kwapese zvakaoma ndapera mafuta guys no Lilian vari kutarisa padelete vane musikana adelete mameseji anga kavasendera ese vasendera screenshot padelete ese madelete anga asendera nemusikana ndofunga aivasendera vaitaura mazvona foni yamaita nditiwe vari kuti vakafona ivanhu venu mazvona zvandakudza kuti guys musaenda kunotaura nevanhu ava kana waonaku kuti muna chitiresi chiri mufoni yemurume wako musaindeyi kunova approacha vanhu ava guys munota nebhutsu anyway rega timbonzwa vamwe guys imbofanaiwo tinzwe kuti muri kuti imboyaone yako nyaya uya neyako nyaya timbonzwawo guys pamwe wakasangana nemadanho akadai iwe madanho aya takamasangana nawo indakasangana nawo madanho aya guys munozviziva ndakasangana nawo madanho aya pano ndakazviwira ndoga ndikati gaindiye ndikudzei madanho ari kwanguko ndikakuudzai handika uri kuda kutitaura pamwe watonzwa wei wanga utori hanzi unefa nebp tete bp unogona kufa nayo asi vanhu ngavachidurura bp dzitenani handika kana uchiziva kuti usangana nesishoni yakadai sekumba kwako handika ndomukana wacho chibva wafona titaure tipedze tine nyaya dzatoda kupinda mune dzadziri handika petaurai tione tikataura imwe 1 tizopinda mangwana totaura futi imwe andimoda so fonai tinzwe guys kana varipo vane dzakafanana naidzodzi guys kumba kuri kutonetsa uku handi uri kutotambawo teni nyaya hausi kuhwisa kuti chichikuitika guys urimo mukati umu kana wokufana ndiwo adhivinisai nhamba madhivinisai nhamba kwanzi inga madzimai muri bhizi ndosaka musingabve kun'anga nekunyepera kunamata ndidzo nyaya dzekuda kubatira varume chekutanga madzimai mira ndikudzei chinhuwa chekutanga abi yangu vari mudzimba handisi kudzai yangu zvokuita
anditika handisi kukuudzai hangu zvokuita asi kuti ndoda kuti muzive chekutanga murume checheka murume womumba usamudyise guys murume hadyiswi ukamudyisa zvikasashanda kuti akapanduka zvikapera hati zvochida kuramba chirinyuwa ukasazorinyuwa zvikapera ndo zvaanoita izvi guys anotoenda kuita mombe yevachota kutozomugoni handika tu usatevere girlfriend yemurume kuitsvaga kuita kuifolowa kuti yazofamba sei yadai so hanimona uchiitukirira usatukirire girlfriend because vana they've got nothing to lose vanofaya mamisile chaiwo maskadi misile chaiwo ndo vanenge vachifaya kana kufaya bheki nekuti iwe ndo unovata nebhutsu mumachira hanimona ndiwo nebhutsu mumachira vana vatsvagwa siyai zvakadaro chopedzeka iwewo mukadzi womunhu pamabvi kunamata kana shungu dzakukurira rova murume wako asi kana wamurova futika possibility kuti agona tobva atombobuda nokuti kana akanyenga anenge achipenga murume kana murume akanyenga anotombopenga guys kupenga chaiko chaiko zvokuti andita vanhu anototi akadyiswa pasina kudyiswa guys pasina kudyiswa akatongopenga ega varume imunozviziva akapenga ega chaiko chaiko dai so munoti vanhu anototi akadyiswa pasina kana anyenga murume anopanduka kana zvazoti berekende time odzoka kana adhiniwa kwafedha unati ndikuite ozodzoka handimaona saka stop kutoenda kumashure muchienda kunogwa nevana vakadzi ava girlfriends aya unotukwa guys unotukwa chekutanga ndati muzoti dzimba imwe neimwe imba inovhinza guys imba imwe neimwe inotovhinza mubvinziro wayo handimaona inogona kutovhinza mubvinziro wayo umwe hausi womujolo umwe ndoumwe okuchita usiri wokuchita but imba neimwe neimwe inovhinza mubvinziro wayo hanzi natavingaguwa I can forgive something else not cheating never chinonetsa nechetavingaguwa asati aziva kuti wakaurigwa kangani tichidai taigona kuzvitiresa nekuzvibata takaurigwa kangani tinogona toona kuti wakaurigwa zvokuurigwa zviya asi pavanhu wongotiudzawo wako kudaro ini ndo zvinhu zvatisingamafi ndakada kuzopisa kuudziwa chokwadi chaiko chaiko chekuudzwa chimwe chinhu nomwe munhu kuti hanzi inini murume akaura ndakadai ndinotosiya ini ndoita zvinoita pfungwa dzangu panguva iyoyo nokuti chokwadi chiripo ndechekutika hakuna anozombokudza chokwadi kuti murume wangu akaura vanhu vanochiridha vachivanza asi vachiurigwa singaiti mudzimbabo kana uya pane vamwe kwadzi ndikaurigwa ndoramba murume asi yake imba akachengetedza nokuti chandinoziva nechekuti ininika kana uchida murume asingauri guys inotora dhaka rako pashapu handisi kuti guys murume ngati appreciate nokutolaita chihure chevarume handimaona but tichida kutora zvinhu zvagara zvingoriko reality of life chaiko chaiko guys kuti uti ndaona murume wangu ndega kuti ndichange nchita zvandoda naye nchita zvandoda naye handika tora chidhaka chako apa woumba wofuridzira mweya chofema ndiye wanenge uchiti ndine murume wangu ndega wandakabata pasi vanhu as long as ari murume anobuda ega achida kubasa handimaona achidzoka achimbodai achidai guys tingatirege kunyeperana ini zvokuti hanzi ndaurigwa ndototi aunotolari ndotobuda ndinowana mumwe ndonourigwazve ndobudazve ndoita varume 5 kana 6 tichingourigwa ndobuda ndourigwa apa ndobuda aiwa tinongonetsana tiripo guys tinonetsana ndiripo hangu zvokuzobuda tite varume 10 ndinoda kundichifuti zihure iri zihure risagona kugarisikana iri rakamita varume 5 iri richingorangwa richingoita varume 5 richingorangwa rakuya ndomunenge modarozve ndogara zvipane anenge andihurira moti kwanzi usahurigwe apa ndiri kuda murume kai ndikuda murume handisati ndakutwa hechichi handisati ndachiembera kuti kwanzi ropa harichamhanyi ropa rangu richiri kumhanya guys ndikutira kufona ndachita kufonera pawhatsapp apa fonai ropa rangu richiri kumhanya then chiombe kuti hanzi usanyengwe nemunhu gara chete ungoti asalibheti wakagara kudai so guys hatidi kunyeperana guys hatidi kunyeperana guys it rains everywhere thank you naboy kwanzi mukuti mukabata kuhura modismeni ndakatobata ratidzo ini ndakatobata kuhura ndiripo ina nhasi asi handisi kuzoita izvozvo munhu nemunhu ngaaite zvinomuitira munhu nemunhu ngaaite zvinomuitira guys vamwe munoti kwanzi kana siya handichadi kuroorwa but uri kujola saka wazivipo sekujola kana usingade munhu chokwadi chiripo chekuti guys we cannot live without this man and we can't live without this man ndo chokwadi hatigoni kugara tisina varume ava hanzi Simeli is that the best advice that you can give young girls munhu nemunhu panyaya dzerudo
mbuya nehanda munhu anoita zvinoda mwoyo wake. You follow your heart. Haudzigwe zvokuita. When it comes to matters of the heart, you can never tell me what to do, and I can never tell you or tell anybody what to do, because une mwoyo wako unoita zvoda mwoyo wako. Handikwanisi kutenda mwoyo wako. Yes, Edith, kutenda mwoyo wako kuita zvakadai. So that one is a lie. Hatidi kunyeperana. Mwoyo wako kana kuzoti siya, unosiya. Kana mwoyo wako kuzoti gara, unongogara. I'm talking of my own experience. Inini. As yes, people can live without men. The thing is, Peter, they say they can live without men, but no cause of my boyfriend. What for? What for? And what you can live without a man? I think when I'm to go back to the bedroom, but only one, of which is difficult. It's a difficult thing because my feelings. My feelings are Edward Takaumba. My feelings in their man. Matters of the heart are the woman shukita, guys. No, which even my mimi vana mai venyu chero chakwaingadi vasina kugara papapaka mukanobvunza kuti muchikura vanokudza kuti vakadazvo, asi vabereki venyu vakasvika pakungofa, wani mwakasara vari vese. Saka ine handiputse imba yemunhu nekuudza kuti siya imba inotsvaga mubhuru mwechana mwana asingahuri, nokuti ine asandamuona asingahuri, asandamuona ine asiri kuura. Ndataura nevafundisi, ndataura nechii, hatika vanongochema vana mai mufundisi vana nababa vakakura kudai vanenge vachiparidza, vanongochemavo zvatongoita. Saka panonetsa kuti uudze munhu kuti ita zvakati. Kwai, but saying you can't live without him, but it's the truth. Mbuya nehanda kuti we can't live without a man, it's the truth. Because if you can live without a man, don't do a boyfriend. Don't live without a man. Don't have a boyfriend. Even if there are no strings attached, don't have a boyfriend. Now, what are you doing a boyfriend for? That means you need a man. That means you need a man. And now, Rosie, I was smelly. You can live without a man. It doesn't mean sexuality, even that is possible. Level of independence will determine how much of a man is a man. Guys, it's important to say a statement is not taura pashinji. It's not taura edu pashinji statement. It's as a go murukutova handa varuma. That was an chokwadi, guys. Sometimes it's the truth. The truth does not break no friendship. And truth breaks no friendship, guys. It's not taura pashinji, but the reality of life work circle. Andika pone ngwavata guys kuma dating muriko kuma mune zvimasita zvenyu zvamunazvo kuma dating site ko muriko mune zvimasita zvenyu zvamunenge mushanza kuma dating site ko guys. Chokwadi chakanditoudza nechokwadi akati ini ndakasarira nyaya dzevarume ine handichadi kana chimurume, handidi kana kuwa murume anoti ho kandidi. Ngasimudze ruoko apa, ngasimudze ruoko. Hatisi kutaura zvinhu zvepafacebook guys, ngatitaure reality of life. Kwete zvepafacebook zvokusimbisana pafacebook izvi zvokupanana maadvice ekunyeba pafacebook izvi. Ngatitaure chokwadi. Anotina ndidi kuwa voice roti ho kuseri kukanditodi ndiani. Mumadating site makazara big people, big business women vane mari yakareba. Thank you to Patience, thank you the 1000. Oh, thank you my sister, mega love to you my sister Patience. Ndati sumudzai mai tu musumudzai maiti muti ini handichadi sumudzai. Ndati kune vanhu vane pride kwasumudza Kerina kwasumudza Kerina ari wani. Kune vanhu guys vane pride yokuti pasocial media paka haufoka muona kana one day achitaura achidi anenge ari bo. Ndati vazere kuzvidating site kwanichi kudating site munenge makavigwa mazita ere, munenge mune mamwe mazita tinenge tichisingatsozivi kuti ndimi vanani, but munenge muriko kumadating site uku nemamwe mazita. Chokwadi munochiziva henyu guys, hatingaseredi tichiitirana ningikiri tichiitirana naro guys. Chokwadi henyu munochiziva guys. Hanzi namai tumu inini mai tuga kwanzi men what you are talking sexual desires dzachona dzinopedza nemurume here mbuya nehanda. Sexual desires dzinopedza nei? Inotenga dildo ka go and buy a dildo upedza nedildo mbuya nehanda. Go and buy a dildo upedza nedildo. As long as you could have sexual desire ka yechinhu chemurume chinofema ka ukutoda murume. Guys, am I wrong? Angataure chokwadi ndiri wrong here guys? Alright, sexual desires kutaurwa nambuya nehanda. Antika not sexual desires, but sexual desire yako urikona kuipedza kana dildo, but ukona usingadi dildo uri kuda nyama inofema, haukuda murume here guys. Ngataure chokwadi.
tingati you are living without a man. Tingati you are living without a man here, guys. Ngati chokwadi because no strings attached. But unaye munhu arikuya kuzokubhauda. Saka urikuda murume. Andiwana urikuda murume. A woman with a village is never lonely. Nothing to do with a man's smelly. Hey, very hard. Amen. Amen. Oh, amen. Kuda. Andizivi. Ashaka zacho pasisha media backup. And the women do not need men. I have vanhu vada Peter pane pavanotovada pane patinotovada. Chidzimba rinhari basasikana ndiudzigwiro zvisina zvekutaura izvi. Ukazi ndati kuvanhu vane mari yakareba zvinhu iko zvino ndinoda kukubvunzai. Munhu wamunoziva nemari kuAfrica kwagura hatingotanga kunyika kwedu kuZimbabwe. Munhu wamunoziva nemari kuZimbabwe. Yesei mama Rasa sei munhu ane mari kuZimbabwe kustereki wamunoziva ndiani. Ngativarewo kuzoda mukandla. So that mukandla munoziva boyfriend yake right now. Munoziva hamuizivi. Anditi musingaizivi. Kwanzi chi ina can't live without money nemawigi. Kwanzi chi family hindi mukomentia. Nemawigi. Mwese yatoi drama. Ayo kuna bili sure ndochiziva. Chinzwai guys. Asi boyfriend yakatiziva ndi. Asi mari chiche kuti angapiwa nemurume kuti angada chikuti anoti ndochiwana kumurume. She guys hapana, she's got everything. She's got mari anotenga zvaanoda and everything. Asi anotori naye anombauda. Azombona papa manudzuka paya. Anoona kurova kuti nometa mari yakasviba sei. Chimurume at once in a blue moon unotombochida chete. Tusati zona vamwe vachita even tumabhenten tudiki. McDonald esimele mechi alright. Maki ndokupa namba manje chidiki. Andi bashona. Chimukoma chidiki chandika chidana nacho guys. Because anongoda kutongo guys ka ngatitaure chokwadi guys ngatenge kunyeperana guys paka zvedukatenge iwe my two toda kutsvagira boyfriend chaiyo wequity ye boyfriend companionship inongodiwa ayo guys tingareva hedu nemba tikadini guys companionship kungoti varume avanozotiheta guys varume vanotiheta kusvika pakuti ndinogodawo service ndinogodawo service. That's what I'm saying names. That's exactly what I'm saying. Service iyoyo unogona kuiwana kuchidildo but urikutsvaga murume. Aiwa, we are not teaching our kids mbiyana kuti you cannot live without a man. No. Ini denda zvaitogona chako chaikira netomudza kuti mwanangu siyana usarogwe ingweta life yako uchidla uchinda uchidaro dei zvaitogona ndaitomudza izvozvo but handigona kuzomudza izvozvo anoona. Asi chokwadi chiripo chetikutaura titoga hedu pano palife hatisi kudza vana izvozvo hanimona taigona tinotaura titoga pano palife hedu kuti chokwadi chiripo ka sex tinongoida guys. Sex makes the world go round. Sex makes you it makes you the blood to boil guys. Taura chokwadi guys. When you have sex your blood will boil, your blood will run. Sex will make you wasu guys. Totally chokwadi active makambona vakadzi vanoita hasha kuti ane hasha everyday achikondengana nevanhu kushota lollipop poly lollipop because haasi kuwana zvakakwana. Akawana murume guys anofamba kusana chingosimaila kuri achingosimaila utoona kuti idzi dzakarara dzichishanduridzwa idzi dzakavata dzichishandurwa idzi. Unotoona guys, unotoona pane zvimwe zvinhu zvinongoitika somubhodhi zvakati hatisisu guys zvakangodhizainwa naMwari zvakadaro. Mwari angodhizaina zvinhu zvakadaro guys. Misana iyi kana kutanga kugwadza ukaenda kwadokta anotokuudza kuti inda unohevha sex. Anokubvunza kusana ukagwadza sex sekuru wechidiki nguva yakareba ukawa musana anokubvunza kuti when last did you have sex. Anotokubvunza when last did you have sex. Wandakaita hevha sex months ago anokudza kuti go and have sex. Because ever sex msana waya wototisa because zvakasikwa it was designed like that guys. Hatisiri takazviisa it was designed it was designed like that. Andimaona. So ngatike kunyeperana guys. Ndo saka vamwe vanoita mamasturbation vamwe muchitenga madildo ukaona munhu unotenga chinhu chegetsi ka kuchishandisa kureva kuti munhu wechirume anongodiwa
asi chedhibho chiripo ichi munhu akazowana munhu chaanofema anosiya ichi oda munhu chaiko guys, ndochokwadi. Asi zvisinei haisiriyo pasipoti yatiri kupai varume yekuti mutihete muchiheta vakadzi simply because muri kuziva kuti vakadzi ava vanopota vachida varume, saka imimi mofunga kupota muchiita yamunenge muchiita kugwadzisa vana vevanhu muchiita zvamuri kuita zvaitwa naEdhi panapa. Izvi handiyo pasipoti. Munoziva ndogara ndichikukudzai varume, ini kungoti panapa handikurudziri chihure, handimunoona, handikurudziri chihure. Asi chokwadi chaicho pamberi paMwari, kana taura chokwadi chaiko guys, kana taura chokwadi chaiko, handi mazviona, ugare makazviziva kuti two can play the game. Vanhurume, Edhi usafunge kuti maitadi ava havagoni kuplaya game, havagoni kuvhura hombe kudarika yavakavhurai, vanokuvhurira hombe kudarika yavavhurai, ukasara wakati kana. Saka two can play the game. Saka pamunenge muchita as spiritual husband kumberi, spiritual husband, don't ever wish that, my sister. Ana, usazvitaure izvozvo, muromo une simba, usawishe zvinhu zvakadaro kuti pane munhu andakambodzashira tanzi aifanira kushora tanzi kwai spiritual husband inonaka kudi kaizi musawishe zvinhu zvakadaro. Kurara nechinhu chaunenge usingaoni, chausingazivi, demon, chinhu chemweyo china. Thank you Suspeshi, thank you very much. 200 stars, thank you my sister. Chinhu chausingaoni, chero chinzi chaita sei guys, pfungwa dzako dzikangokudza kuti chero kwanagwa sei kuti chinhu chii, ngazvitise. Musawishe zvimwe zvinhu muromo une simba, munovhurira Satani kuti zvipinde zvinhu izvozvi zvavo zvinovata nevanhu usiku izvi musingaoni. Musafe makawishira zvinhu zvakadaro. Vata nemunhu waunoona kuti nemunhu wausingaoni. Has been almost 3 years, no sex life goes on. Saka mukurarama sei naenda ndipa, muri kuita bonyo, muri kuita sei, mune chidhildo. Muri kubiya keshi, muri kuita sei, muri kubiya keshi. Saka kana muchibiya keshi hamudi varume. Guys, nsara chinyepera guys, vametongovada guys, ina hundotomuda. Guys, ndototora chinyepera ndemagays gaina kwantoda hangu guys. Ini ndotomuda guys. Hesi memo. Ndotomuda guys. Zvokutwa chichi kudi gada guys. Aiwa zviti. Ndotomuda murume. Bonyoro nakakani. Mweya yechina talent bonyora. Mweya wetsvina unovhurira mweya wetsvina, mhepo dzetsvina dzinopinda neizvozvo. Zvinanotenga kuchidhiuto, zvinanotenga dhiuto. Kwanzi ini ndawana zvechikwambo achinakidzi zveshuwa Juliet. Unoona vanhu vachemera vanenge vachiita vachidini, unotonyatsona kuti hazvinakidzi zvinhu izvi. Hachisi chinhu chekuti it seems as if we associate kwai chiina associate men with sex. That's why you are saying the things that yes, men is sex. If I see a man I see sexy, mbiyada kandiona mlume yeti men, what do I see? Udati ndione murume bonde. If I see a man vakat mbiyada varume vachimama panzapa, if they see a woman they see magaro, they see bonde. Ineba ini ndikatoona murume I see sex. Spasa sex andabasa murume ndomdi. Ndaba sexy yoyo. Because I do kushandira, I can work for myself, I can feed myself, I can do everything. But if I just have to kuzvitendeka, bonde andikwanisa kuzvitendeka. So when I see a man I see sex. Because bonde ndora because bonde hey guys, chowani gatsauri kwanzi murume akabhuriwa chinhu mubhurugu aringofamba bhadhabasa naye ndomudi kana mucheuka ndimucheuki handimucheuki. I see a man I see sex, because if I see a man I see a woman myself I see as a bar. Hey guys. Guys, ndikati tibodara ndipopinda panyaya yechitu guys. Ibi nyaya iyi kai kana titokoko nyaya tichingotamba hedu guys, sizotaura imwe nyaya dzimwe nyaya dzimwe nguva zvakaomba vedwe guys. Ibi ndakuzenga tibonde next kwai toi rinonaka kudarika. Ndizivi hangu zvematoi, but ndakambonza uchinzanzi
zvematoi izvi kwanzi ukajera kuita matoi every time ukajera matoi every time hanzi musi waunenge wakuda kuita zvana baba kwai kude amene pane zvaitaurikatarika so amene zvaitaurikatarika so hanzi edi yapera ndiyo ane ndichitora yapera zvatachipoita tamirira kamanheru uyu watinoenda kumba manheru ozoti amene zvada kuzozama kutaura ende kune wati une mwana waediwo ini edi ka amene as long as mai edi vazviwa vari mumukobeni section ndavaona vazviwawo kwai kune mwana naituma pane mumwe auya akati kune mwana kunokuwa edi ndemumwewo futi munhu ari different zvino ameno nyaya dzatingadzibatanidzi guys atingadzibatanidzi anjule aiwa chikwamba achiti chezvizvo zvipota nevanhu unoona nachichema nokuti kwai chinosiyai fonera iwe mwana handina nhamba dzake matoys are too addictive, they sensitize you so ahead kwanzi 50 cents celibate for 10 years guys musanyeperana 50 cents celibate kujere kumusa zvanenge achiitika kujere munoziva zvinenge zvichi honga asi kujere kana 50 cents si munoziva sei guys kuti anenge achipinzana asingapinzani munozivani moziva sei zvinoitika usiku munenge muripo guys zvingati 50 cents atori celibate for 10 years munozviziva anyway regai ndikati tidzoke guys timbopinda panyaya dzawandisa takapinda pane vari here venyika yenyaya yava kuwanda andondoabata here and then imwe ndeipi right regai timbodropa tidzoke mirai ndidrope tidzoke handikatsabatanidze nyaya idzi ndakudropa tobva tadzoka